Ruta chisote changu chakakotamirwa nechenyu. Haana kukumbira dudziro vese vakamhanya unge mudhudhudhu. Unoreva here kuti uchava mambo patiri iwewe? Handina kumbodaro here. Ihope bedzi dzadarota. Mwari achida kuti aburitse chinhu chakakosha chandakarwadziwa kwazvo nacho. Ndanzwa mumwe murume murefu aparidzawo nyaya iyi ari kuCity Sports akataura mashanga anosemesa evhangeri. Zvikanzi munhu wese anofanira kunge aine hope dzake. Akabva ati ini ndakarota ndichitungamira ndichiparidzira vanhu vakawanda. Uri panapa nekuda kwehope dzangu. Hanzi unofanira kuziva saizi yehope dzako. Nda une hope zvako but tuhope twako hatumaterialize twuri twega. Unofanira kuti uone hope dzako otsvaga mumwe ane hope dzakakura kupfuura dzako. Unosubmita pasi pemumwe ane hope dzakakura kukudarika kuti dzako iwewe dzigozoita sei? Dzigozomaterialize. Pane munhu ari kugadzira PA system pana mumwe ari kuimba ihope idzodzo dzekuimba praise and worship. But hauna praise and worship yaunoimba kana kusina mumwe ane hope dzakakudarika. Saka vari kuimba pa praise and worship pane tuhope but vakatozosubmita kuhope dzangu inini. Anobva ati unokunenzwa here ini. Vanhu vototanga kuti otoona kuti muprofita akupenga. Kwakufunga shuwa kuti Mwari ari kudenga onyora nyaya yakadai achinyorera mwe mukomana murefu refu kumuzarabano. Mune shuwa iyi Mwari kwesita nguva achinyora story yekuti izonzi iri kutaura mumwe munhu aka iri kutaura yavadikani. Kana muchifarira zvenyu kunzwa nyambo endai munonzwa. Muridzi wenyaya idzi ari kudzoka achakubvunzai. Shoko rinoti every word that you shall speak before men he shall make you to be accountable for it on the day of judgment. Waiparidzira vanhu kuti Joseph ari mubhaibheri aireva iwewe ndiwe Joseph wacho iwewe. Une shuwa iwewe Mwari wokumusoro kudenga kwakunyora pamusoro paJoseph achinyorera kuti iwe ugozoti ndindaerewa. Une shuwa nazvo izvo? But the book of Genesis iri pakati pemabhuku emurayiro. It's part of the 5 books of the law. Katinzwe kuti Jesu paakamboparidzawo kubva mumabhuku iwaya akaparidza kuti 24:27 dzaruka. Yes. 24:27 dzaruka. Ipapo akatanga kuna Mozisi. Jesu waiparidzira Clopas neshamwari yake vachienda Emmaus. Ndo panonzi ipapo Jesu akatangira kuna Mozisi navaprofita vose. Hamuna bhuku inonzi bhuku yaMozisi mubhaibheri. Mukaona panzi wakatangira kuna Mozisi. The 5 books of the law ndiwo anonzi Mozisi mubhaibheri. Akatangira kuna Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy navaprofita vose. Akaparidza kuti kudii Jesu kumabhuku iwaya akadudzira Josefa uyu pachena zvakanyorwa pamusoro pake mumagwaro ose. Akadudzira zvakanyorwa pamusoro Hyundai Sonata kana Trailblazer. Akadudzira pamusoro pamusoro akati mfana pamama muchinzwa nyaya yaJosefa pepe ndini ndaerewa meni utsanana kuti ndini Josefa wacho. Andibona nyaya yacho. Yes. Saka ndiri kufunga kuti ipapa tiri kulonja series yevhangeri yandichazoparidza chaipfuurira mberi nayo inonzi the Joseph series. Because Josefa mukoko chaiwo wakanuna. Vhangeri yakaparidzwa naJoseph haite zvekuti munogona kungobvisa story yaJoseph mubhaibheri mukabvisa mamwe mabhuku ese. Vanhu vakaparidzirwa Jesu kusvikira achiuya kubva pastori yaJoseph vakatopinda denga naye. Joseph akaiswa mubhaibheri. Mwari akasamaraiza gospel rese zvaro
rakasambanezwa muna Joseph ari one komana waJakobho. Haleluya. Amen. Saka ndofunga zvatingaite nhasi, ukaenda kumba enda unotangira kuverenga uchinoona panozvarwa Joseph kutanga, unoenda pachapter 30 yaGenesis. Wabva pachapter 30 wojamba zvako mumachapter Yesaya, unopinda pachapter 37 ipapo, wojamba zvako chapter 38 yese, because chapter 38 hamuna chaJoseph chakarehwa nditika. Chapter 38 inotaura pamusoro paJudha. Wobva waenda pachapter 39. Ukabva pachapter 39 unosvika zvako kuchapter 50. Kubva pachapter 39 kusvika pachapter 50 dzinenge dzichingori nyaya dzaJosepha bedzi. Haleluya. Ngatisiyanei nezviroto izvozvo zvakarotwa naJosepha, timhanye pane mamwe mazwi anotoda kuti tigoabata tione kuti chii chakazoitika. Saka vhesi iyi inonzi vhesi 8. Tangire pavhesi 8. Kana masvika pavhesi 8 mamaenda nayo yese kusvika pa36, muone kuti kutengeswa kwaJosepha nevakoma vake kwakaitwa nekuda kwekunge avengerwa hope dzake. Yes. Vakoma vake vakati kwaari, ko iwe uchabata ushe pamusoro pedu kani? Verse 8 ere. Yes. Ko iwe uchava nesimba pamusoro pedu kani? Yes. Vakanyanya kumuvenga nokuda kwokurota kwake. Vakanyanya kumuvenga nekuda kwekurota kwake, nekwamashoko ake, uye nekuda kwamashoko ake. akapamazve kurota kwake. Avengwa kudaro, achivengerwa kurota, hazvina kumumisa kurota zvokuti akavengwa, akatowedzera kurota iye akavengwa. Zvekuti kuvengwa kwake hakuna kumumisa kurota. I have a dream that one day Africans will be united. I have a dream that poverty shall be eradicated up from across the surface of the earth. I have a dream. Waakutofunga kuti mazwi iwaya anga kufananidza naJosepha. Hadzisi hope idzi, uchadzidza zvako nhasi kana uri pano kusvika ndichipedza, uchaona chokwadi kuti hadzisi hope idzi. Kana ukarota iwewe usazvifananidza naJosepha udzari pasadi pako. Taumbofa iwewe wakarota kufanana naJosepha. Forget about it. Hamunotarambidzire kurota inga Josepha akarota wani. Iwe tichaona kuti ungarote here zvinofanana naJosepha. Manje uchaona kuti achirasika. Akurotwe kuchidai. Handitika? Amen. Akurotwe kuchidai. Saka avengwa nekuda kwehope, nekuda kwemashoko ake, akarota futa akavengwa kudaro. Yes. Akapamazve kurota kwake, akaudza vakoma vake. Yes. Akati, tarirai ndarotazve dzimwe hope. Tarirai ndarotazve dzimwe hope. Uri kuona kuti hope dzarota dziri kuda kuti vakoma vake vatarire. Ihope dzerudzi dzinonzi tarirai. Dai akati inzwai ndarotazve dzimwe hope, zvino akati tarirai ndarotazve dzimwe hope dzatosiyana nedzako, dzako hadzitariri. Yes. Ndakaona zuva nomwedzi nenyeredzi dzine 11, 11 stars dzichikotamira pamberi pangu. Akomana nditaurirei kuti nyeredzi inokotama here. Ina hatsadaziva hangu zvakawanda pamusoro penyeredzi, but I understand kuti nyeredzi haasi munhu. But panapa dziri kunzi dziri kukotama pamberi paJose, dziri nyeredzi. Zuva rikatokotamawo, zuva chairo rakakotama, Jose akariona. Zvekuti dai Jose aiwanika aita mari, achitaura kuti ndakaona zuva rakakotama. Sidha kwaanointing yekuona zuva rakakotama. Vanhu nekusidha kwavanodawo. Hallelujah. Amen. Hanzi made obeisance to me. Obeisance yaitwa namazuva iwayo yaiva yekuda iso. Mwedzi shamwari wakaonekwa naJose wakadaiwoso. Madhara. Yes, Nkosi.
Your Highness Igwe Kunani Kuna Jose Kampana karutonduwa zvako bana ida uchirasike ukabona mwedzi wakakotama kuza mwedzi unokotama haipere vhangeri kungokwara utoisiya but kana wakachenjera enda unotsvaga vhangeri patakaparidza series inonzi Mysteries of Creation. Takabata some elementary issues panyaya yemwedzi nezuva. Muchiri kuzvirangarira tikatraya kuzvidefine pamharidzo iyoyo inokubatsira mharidzo iyoyo ukazoinzwisisa zvakanaka. Yes, akaudza baba vake navakoma vake izvozvo. Ndokuudza baba vake nevakoma vake. Baba vake vakamutuka. Baba vake ndokubva vamutsiura vakati kwaari, kurota kwako kwawarota kurota kunyi. Kurota kunyi kwakadai so. Ini namai vako navakoma vako tichauya tikakotama pasi pamberi pako kani. Ko maudzwa nani kuti ndimi zuva mama ndiwo mwedzi vakoma vangu inyeredzi? Maudzwa nani? Ukuona kwayatove nyaya zvatoreva kuti haisi nyaya yemwedzi nezuva nenyeredzi, ine vanhu mukati nyaya iyi. Waiona? Yes. Vakoma vake vakamugodora asi baba vake vakachengeta shoko iro. Baba havana kuzomuvenga zvake, vakangomutuka benzi ndobva vachichengeta shoko rake zvikanzi mufana zvaarota izvi zvinoda kuchengetwa. Yes. Zvino vakoma vake vakandofudza makwai ababa vavo paShekemu. Right. Batai mazwi iwayo. Tsokorodzai. Zvino vakoma vake vakandofudza makwai ababa vavo paShekemu. Tsokorodzai. Zvino vakoma vake vakandofudza makwai ababa vavo paShekemu. Tsokorodzai. Zvino vakoma vake vakandofudza makwai ababa vavo paShekemu. Right. Toda kuti makabata ipapo chandaida kuti mudzokorodze kuda kuti munzwisise kushamisa kunoita nyaya iyi. Handiti kaendai paverse 2. Vakoma vaJose ndo vakaenda kunofudza makwai ababa vake paShekemu. Mainzwawo? Vakoma vake vakaenda kunofudza makwai ababa vake paShekemu. Vakoma vake vakaenda kunofudza makwai ababa paShekemu. Vakoma makwai ababa, chapter 37 here verse 2. Marudzi aJakobho ndiwo. Aya ndo marudzi aJakobho aya. Josefa akanga na makore anogumi namanomwe. 17 years old was Joseph. Akafudza makwai pamwe chete navakoma vake. Akafudza makwai pamwe chete nevakoma vake. Wakanga achiri mukomana pamwe chete navakoma navaBhiya naZilpa navana vakomana vaZipa vakadzi vababa vake. Muri kuona here kuti pane transformation yaitika? Before arota aifudza makwai nevakoma vake. After arota vakoma vakazoenda zvavo vega kunofudza makwai. Mazvionawo? Hallelujah. Amen. I really need you to understand these things. Hallelujah. Amen. Vakoma vake vakanotsvaga makwai, vakanofudza makwai ababa vake. Saka uchaona kuti kuchinjana kuri kuitika pazvinhu izvi kunoshamisa. Achingopedza kurota ndara akabva ati kuvakoma vake endai munofudza makwai, ndokubva iye asara. But chinhu chikuru chaunofanira kuti uchengete ndechekuona kuti makwai ndeababa, hapana ane makwai pese. Handimazvionawo? Iye akabhenga achifudza makwai evakoma vake, ababa vake nevakoma vake, ndokubva arota. Achipedza kurota vakoma vachibva vamuvenga. Vangopedza kumuvenga ndokubva baba vati kuvakoma vake endai munofudza makwai angu. Iye ndokusara nababa. Vakoma vaenda kunofudza makwai ani? Ababa. Mazvionawo? Amen. Yes. Israeli akati kuna Josefa. Aha, maiona kwayadzokera? Asisiri Jakobho manje. Ndokubva anzi Israeli akataura kuna Josefa. Mukangoona padai pane rimwe ruda rachetwa ipapa.
Israeli akati kuna Josefa, vakoma vako havafudzi makwai paShekemere, uya ndikutumire kwavari. uya ndikutumire kwavari. Iye akati, ndiri pano hangu. Zvikanzi I am available, send me kwamunoda kundituma. Akati kwaari, zvino chienda unotarira kana vakoma vako vakafara. Enda unoona kuti vakoma vako vari right here, namakwai kana akafarawo. woonawo zvakare kuti makwai akafarawo here. Ugodzoka ugozondiudza. Omera Jesu maoko apo. Nyaya yakanaka mani. Wazapata dzimwe nyaya dzakanaka zvokuti unouya kufunga kuti daenda dzichengeta achingozikudza musoro tega achikowawa kuti hatikunakiro usingade kudziparidza ndadzi dzakanyanya kunaka. Tombozviita izvozvo kuti ndonakirwa nevhangeri kusvikira isade kuiparidza ndauda kungowayawa zvakunayo ndega. But hazvizoitawo izvozvo ndau unenge wakutokanganisa assignment yako. Saka baba ndo vakati vakoma vako havafudze makwai here, uya kuno ndikutume unoona kuti ivo vanofara here, makwai anofara here. Iye ndokubva ati ndiri pano hangu, ndokubva abvuma kutumwa. Handei kubhuku ya John chapter 10. Tangire zvenyu pa verse 1. Munzwe nyaya, the same story yangochinjwa chapter nebhuku bedzi. Yataurwa mubhuku ya Genesis 37. Enda unoona kuti vakoma vako vari sei, enda unoona kuti makwai ari sei. Iye muridzi wemakwai chaiye aiparidzwa naJosefa pfacha panyika, ndokubva akutestifya condition yaakawana makwai ari paakazosvika kumakwai. Ndamazwa ari kudzina Jakobho naIsraeri, enda unoona vakoma vako vanofara here, woona makwai anofara here. Uri kuona here kuti mazwi aya ndiMwari uri kutaura naKristu? Enda panyika. Kufara kuri kurehwa uku hakusi kufara kwokuti vari happy here, inyaya dzerighteousness. Enda unoona kuti Israeri ine murayiro wairi kuteedzera here, Israeri iri kuteedzera murayiro here, Israeri yakaruramiswa here namabasa emurayiro. Enda unocheka vatungamiriri vechechi yacho yemurayiro, vaRevhi nevaprista, vari kuitawo here sezvinorehwa nemurayiro. Ndokubva asvika. Inzwai mazwi anotaura paJohn chapter 10 verse 1. Zviro kwazvo ndinoti kwamuri, Unoti kudi usingapindi nomukova mudanga ramakwai. Right. Anopinda mumakwai. Makwai vanhu vaMwari, handitika izvo tinozviziva here. Makwai, they are the congregation of God, the elect of God by grace, the people whom God intends to save, those whose names are written in the book of life. Ndo vanonzi the sheep, ndo vanonzi makwai ivavo vari kuda kuponeswa naMwari, vakagadzirirwa kuponeswa naMwari, ndo vanonzi makwai. Saka Jesu ndokubva asvika ndokuwana vari kufudzana zviri serious, but ndokuona kuti mumakwai mune mamwe mamemba akapinda mudanga anga asina mvumo yekuti apinde mudanga remakwai. Iye achipa vanhu murayiro, akapa vanhu murayiro neLevitical priesthood. Saka dhoo rekufudza makwai yanga iri Levitical priesthood, but kune vamwe vaakuparidza mumurayiro vasiri verudzi rwaLevhi. Ndokubva ati kuti itangidzai paverse 1. Zviro kwazvo ndinoti kwamuri, usingapindi nomukova mudanga ramakwai, asi unokwira nokumwe imbavha negororo. Yes. Asi unopinda nomukova ndiye mufudzi wamakwai. Yes. Murindi womukova unomuzarurira iye. Mufudzi wemakwai. Jambai, endai paverse 11. Ndini mufudzi wakanaka. Ndini mufudzi wakanaka. Mufudzi wakanaka unorashira makwai ake upenyu hwake. The good shepherd lays down his life for the sake of his sheep. Muranda uzati ari mufudzi wamakwai. A servant
whose sheep are not his. makwai azati ari ake. The sheep do not belong to him. Unoti kana achiona bere richiuya, Akaona the wolves zichida kuya kuzoparadza makwai. unosiya makwai. Anosiya makwai achitiza nerwake. Ndokutiza Obva atiza. bere rinoabvuta Bere robva rauya robva rabvuta. nokuaparadza. Dzobva dzaparadzwa namapere makwai ake. Unotiza zvaari muranda, Muranda hake saka achitiza. haana hanya namakwai. Haana hanya nemakwai. Ndini mufudzi wakanaka, Ndini mufudzi wakanaka. ndinoziva makwai angu, Ndinoziva makwai angu. namakwai angu anondiziva ini. Makwai angu anondiziva. Baba vangu sezvavanondiziva, Baba vangu vanondiziva. neni ndichiziva baba, Ini mudhara ndovaziva. ndinorasira makwai angu upenyu hwangu. Ndinorasira makwai angu upenyu hwangu. Namamwe makwai ndinawo, Ndine mamwe makwai andinawo. azati ari edanga rino, Haasi imba yaJudha. naiwo ndinofanira kuuya nawo. Mahedheni ndinofanira kuuya nawo. Achanzwa inzwi rangu, Mahedheni achanzwa inzwi rangu. richava boka rimwe New Testament ndoboka randichavagadzira. nomufudzi mumwe. Ini ndide ndiri muprista waro boka iro. Saka baba vanondida, Ndokusaka mudhara achindida. nokuti ndinorasa upenyu hwangu Ndinozvifira zvangu. ndigohutorazve. Ndobva ndazvimukira zvangu. Hakuna munhu unganditorera iwo, Hakuna munhu anondiuraya. asi ndinohurasa ndimene. Ndinozvifira ndimene. Ndine simba rokuhurasa, Ndine simba rekurasa upenyu hwangu. uye ndine simba rokuhutorazve. Ndine simba rekutora upenyu hwangu. Uyu murayiro Unotori murayiro. ndakaupiwa nababa vangu. Dhara akatonditi kana wakuenda usanourayiwa nevanhu kunyika ikoko, zviurayiwo zvimutsa futi. Ini chokwadi richi zvakanyorwa mubhaibheri izvi. Tsokuridza vhesi 17. Saka baba vanondida, Ndokusaka mudhara vachindida. nokuti ndinorasa upenyu hwangu Ndinorasa upenyu hwangu ndigohutorazve. ndigohutorazve. Hakuna munhu unganditorera iwo, Hakuna munhu anondiuraya. asi ndinohurasa ndimene. Ndinozviuraya. Ndine simba rokuhurasa, Ndine simba rekufa. uye ndine simba Ndobva rokuhutorazve. ndamuka futi kuvakafa. Uyu murayiro ndakaupiwa nababa vangu. Ndakatopiwa murayiro ndikanzi kana waenda panyika usanourayiwa nevanhu, enda unozviuraya wega. Kana wazviuraya wozvimutsa futi. Kana wadaro wodzoka kuno 23:43 dzaruka. Tida kuona kuti ichokwadi here kuti anongozvimukirawo ega zvake, anozviuraya ega haka, hakuna akamuraya. Hakune vanotaura vachiti vaJudha ndo vakamuuraya. Iyi vhesi inogadzirisa. Unoti kuti inayo akaurayiwa nani? Are you saying Jesus was murdered? What are you saying? Jesu akaphiwa here? Jesu akapondwa? Jesu haana kupondwa. Kuna munhu akauraya Jesu. Kana wamuwana uye naye. Kana waiwana vhesi nemunhu akauraya Jesu wondipawo. Inzwai zvakaitika kubhuku yaRuka kuti akafa sei. Tida kuenda paakafa pacho chaipo. Iye akati kwaari, Yes. zviro kwazvo nhasi uchava neni muparadhiso. Ari kutaura neimwe mbavha yakanga yati Ishe ndirangarirei, zvikanzi zviro kwazvo uchava neni muparadhiso. Zvino yakanga yava nguva inenge yechitanhatu. Nguva yechitanhatu inguva ipi? I12 noon. Nguva yekutanga dzaIsrael it's 6 a.m. to 7 a.m. Saka nguva yechitanhatu i12 dzemasikati. Nguva yepfumbamwe i3 p.m. Nguva yechi12 i6 p.m. Saka kana ichinzi inguva yechitanhatu, ranga rakacheka nyika pakati paro zuva 12 dzemasikati. Chii chakaitika na 12 dzemasikati? Rima rikavapo panyika Ndobva kwava nerima nyika yese. kusvikira panguva yepfumbamwe. Nguva yepfumbamwe i3 p.m. Zuva rikasviba, Ndokubva zuva rasviba, chidzitiro chetemberi chikabvaruka chikabva nepakati. chabvaruka nepakati. Zvino Jesu akadana nezwi guru Ndokubva Jesu adanidzira nezwi guru achiti, akati kudii? Baba, Baba, ndinoisa mweya wangu pamaoko enyu. ndinoisa mweya wangu mumaoko enyu. Akati areva izvozvo, Ataura mazwi iwayo, akabudisa mweya wake. akabuditsa mweya wake. Hakuna kufa kwakadaro. Hakuna munhu anofa nenzira yakadaro. Haumuwani munhu akadaro. Anotanga atora mweya ochengetesa kuna Baba osara achifa. Ayaya. Anzi mudhara imbondichengeterai mweya wangu. Ndokubva akotamisa uso hwake ndokubva anyarara. Nekuti akanga achiziva kuti rufu rwangu harufaniri kunge ruine vanhu mukati.
ndinofa sezvandakarerwa nababa handiti. Amen. But mazuva atabata paJohn chapter 10 ndeyekuti ari kuti ndini mufudzi wemakwai, makwai ndeangu. Ndinovhurirwa nemuchengeti wemukova handitika, ndopinda mumakwai ndoaperekedzera kunze handitika. Saka Josefa anonzi akatumwa nababa, enda unotarisa kuti makwai anofara here, enda unotarisa kuti vakoma vako vanofara here. Iye ndokubva abuda achibva aenda. But munokanganwa here imi kuti baba vaigona kunge vaine varanda vavaigona kutuma kuti vanoona kuti makwai ari sei, but vakafadzwa nazvo kutuma mwanakomana wavo. Haisiriyo nyaya yekutanga. Mukaenda pachapter 9 yebhuku yaSamueri okutanga munonosangana nemurume anonzi Kishi wakarasirwa madhonga ake nevaranda vake. Shoko rinoti wakanga ari a mighty man of power. Hakuna munhu panyika ino akambotaurwa nenzira yakadaro. There was a man of the Benjamites. Hallelujah. Amen. Whose name was Kish, the son of Abiel, the son of Apia, the son of Zira, the son of Bekorat, a mighty man of power. Hakuna munhu anotaurwa achinzi varoni kare, achinzi a mighty man of power. Verenga iri Shona tinzwe kuti rinoti kudii. Zvino kwakanga kuno murume weBhenjamini. Yes. Wainzi Kishi. Yes. Mwanakomana waAbheri. Yes. Mwanakomana waZerori. Yes. Mwanakomana waBhekorati. Yes. Mwanakomana waApia. Yes. Mwanakomana womuBhenjamini. Yes. Munhu waiva nesimba noumhare. A mighty man of power. Verse 2 yobva yati, he had a son whose name was Saul, who was a choice young man and a goodlier. And there was no man goodlier than him from all the children of Israel. From his shoulders upward, he was the tallest. Are a choice young man. Verse 2. Uyu munhu wakanga ane mwanakomana wainzi Sauro. Yes. Jaya rakanaka. A choice young man and a goodly young man. Kwakanga kusina mumwe munhu pakati pavana vaIsraeri wakanga akamukunda pakunaka. Makambozvinzwa kupimi mwana mukomana achinzi akanaka? Makambozvinzwa kupimi? Makambozwa mwana mukomana achinzi akanaka zvisingapi? Vanasikana ndo vanonzi akanaka. Kwakanga kusina munhu pavana vaIsraeri anga akamudarika. Anga asina kunaka bedzi sai. Kubva pamapfudzi ake, kubva pamapfudzi ake kusvikira kumusoro wake, kusvikira pamusoro apo wakanga akapfuura vanhu vose pakureba. Kokungotaura kuti anga ine mutsipa murefu. Munonyora sei muchiti kubva pamapfudzi kusvika pamusoro? Kuvigwa kwevhangeri ndo mavigirwo arinoita. Amen. Nekuti Sauro anga ine mutsipa unonzi nevanodzvera, anga ine mutsipa ungangoita 45 centimeters. Asante saka nemunhu ane mutsipa wakadaro. Ende kutaura chokwadi munhu ane mutsipa wakareba kudai haanganzi akanaka kupfuura vanhu vese. Ngataure chokwadi, kopera Jesu vaomba. Kozi munhu ane mutsipa wakadaro kufunga kwako kupa mutsipa wako wakareba centimeters pakati. 8 centimeters, 5 centimeters, 10 centimeters, 45. Akareba 45 centimeters. Achinzi anga akanaka kupfuura vanhu vese. Baby. Musango chaivo musango. Aurita diarrhea naro baby. Rauri manyirira. Izvo mutsipa ndo unobatanidza musoro nemuviri. Jesu ndiye musoro wechechi. Chechi muviri wa Jesu. Saka mutumbi wakabatanidzwa nemusoro nemutsipa. Chii chakabatanidza chechi naJesu? Inyasha. Saka kureba kwomutsipa waSauro kuwanda kwenyasha. Wala ndiwe hausikutidzwa kana. Nyasha ndo mutsipa waSauro. Dzakareba zvekuti mukatodziona nyasha idzodzo ndo dzinotoburitsa kunaka kweSauro wacho. Hanzi vamwe vanoti anononoka. Izvo Mwari haanonoke pamusoro pezvaakapikira, sezvo kuine vamwe vanoti anononoka
asane mwoyo murefu asingade kuti vanoponeswa kuvaparari ndokusaka achinonoka sezvavanofunga kuti ari kunonoka kuya kuzotonga nyika. Mwari asi kunonoka. Inyasha dzakapedhenurwa kune vamwe vasati vanzwa vhangeri vari kunzi varinzwe asati adzoka. Pindi kuka kwese kwamuri kuita uku Mwari asina kudhinde ipapo sezvaiitwa vanhu kuOld Testament. kuOld Testament kwava kusingaitwe masaramu samuri kuita kana kuOld Testament waidhindwa musi iwoyo bvunza uziya kungobata hadya naso vai mamba vaora kwaitwa sedya dzarohona Mwari. Mwari anga asina mangwana, anga asina judgment day. Musi iwoyo watadza ndo judgment day rakwero. Ndakwa kusina mutsipa murefu. Mutsipa murefu uri kuNew Testament. Vachiparidza heresi vachimutuka iye akatarisa so unonzwa ichikupuke mapisarema 50 zvese izvi makazviita ndikaramba ndakanyarara mukafunga kuti ndakafanana nemi. Obva ati ndichakubvamburai ndo vhesi yandakanakirwa nayo. Mwari achitaura zvokubvamburawo vanhu iyoyo. Mundarabazani vakunoziva kuti Ishe akataura zvoda kubvambura vanhu. Imi kaimi iverengei kaimi mapisarema chapter 50 toona kuti chokwadi here kuti Mwari akataura kuti ndichakubvamburai. Verse 21. Zvinhu izvi wakazviita ndikaramba ndinyerere. Wakafunga kuti ini ndakafanana newe chose, asi ndichakurayira ndichirongedzera zvinhu izvi pameso ako. Zvinofungai chinhu ichi, imi wokukanganwa Mwari, ndirege kukubvamburai mukashayiwa murwiri. Ndikakubvamburai hapana anokurwirai. Dzimwe dzinoti motikari ikapocha vhiri zvo dzinofuka ihasha dzaMwari. Toita vajokisiwe. Vanotaura masaramu zika. Akarega kuya kuchechi muriwo ukadyiwa nemombe mugadheni. Unonzwa kuti ndofunga Mwari akagumbuka. Kuti handina kuya kuchechi saka mombe dzadya muriwo wangu. Unomezha hasha dzaMwari nemavheji ari mugadheni. Ai Mwari aidzokorodza kungoti hazvidzokorodzwe. Agare nadzo ikoko tozozviona paanodzo. Ukanoverenga bhuku dziri muBhaibheri unodiscover hasha dzaMwari. Dhavhidhi pachapter 24 yaSecond Samuel akaverenga vanhu akaita sei? Dhavhidhi akaita sei? Dhavhidhi akauraya vanhu. Dhavhidhi akanamata chifananidzo akaita sei? Ndobva kwauya muprofita ainzi Gadhi, G-A-D. Ndobva sasangana zvikanzi naDhavhidhi, iwe Gadhi ndokuziva, hatina kumboita coincidence, pane zvawatumwa naMwari, taura. Zvikanzi naGadhi, Mwari andituma kuti usarudze one choice pachoice nhatu dzaandipa. Waverenga vanhu Mwari agumbuka. Mwari akakumbukirei? Kuverenga vanhu. Mfana wotosarudza kuti wodhindwa sei naMwari. Number 1 pachaita nzara ye7 years nyika yese. Nzara iyo yanga isabati Israeli bedzi, yaifanira kubata the whole world. Asi nekuda kwokuti Dhavhidhi wokuIsraeli apesana naMwari. Kuti Mwari akadhindwa kazhinjika. Arove vana vamutadzira bedzi nembudzi nemombe nematatya zvinorohwa futi. Iye Mwari atadzirwa nemunhu. Ndo maitiro ake iwana. Right. Kana waramba zvenzara ye7 years woita kuti umhanyiswe nenyika dzaunopesana nadzo vavengi vako vokumhanyisa for 3 months imwe shamo futi iyoyo. Kana kuti ndokurova nedenda ndipindure ndinopindura Mwari. Uzamapindurira matauriro acho haana kunaka. Gadhi usataura chidaro Mwari ari ndimwari zvikanzi pane pariwa answer. Zvikanzi naDhavhidhi right kuti nyika yese iite nzara nekuda kwangu hazviite. Ini ndindatadzira Mwari vanhu havangafe nenzara nekuda kwangu. Iyoyo haiite Gadhi. Uye kuti ndimhanyiswe nevavengi vangu hazviite futi. Vanogona kundibata vakandikurira vakandipedza. Enda unoudza Mwari kuti ngaandirove ega nekuti ndoziva kuti kunyange akakumbuka sei anondiregerera ndiMwari wetsitsi. Ndobva Mwari apindurwa zvikanzi naGadhi chakamiri ati hanzi ndirove imimi.
Mwari apindurwa naDhavhidhi kuti ndirovei. Asiri akarova Dhavhidhi. Pakatumwa mumwe mfana anospecializa nembama. 1 ngirozi kwete 2. Ndokubva yauya, so inonzi yakanga yakamira pakati pedenga nenyika, asi yakaonekwa nemunhu wese. Yakamira so ndokubva yasimudza ruoko ka1 kudai so. Ndokubva varume 70,000 vaora vachibva vafa nguva iyoyo. 1 ngirozi. Chinonzi yakanga yakuda kutosimudza kechipiri. Ndokubva Mwari ati zvakwana. Andizive kuti akazvinzwawo izvozvo kuti Mwari akati zvakwana. Ndiani? Mwari chaiye akati zvakwana. Atoona kuti akusisiri kurova. Ndauda kudera so zvikanzi stop it. naMwari. Ndobva Gadhi apiwa shoko zvikanzi enda unotaurira Dhavhidhi kuti mutumwa ndakamubata ruoko anogona kusimudza futi. Ngaenda anovaka atari ndimuregerere. 70,000. Hapana akavarova nechiupo, hapana akavaguma, hapana kuiswa poison munzizi dzakauraya vanhu, kungosimudza ruoko so. 70 pau utasa akusisina munhu. Unoita marire vanhu 70,000. Hapana mariro mucherera. Mwari aida kupupura kuti paya pamune muchiti mukatanga kuchaya moti Mwari akagumbuka. Kufarisa weko kuya. Ndikagumbuka aumbona mukano wekuchaya. Udzari pasati pakuti Mwari akagumbuka. Auoni mukano wekuchaya iwewe. Kugumburwa nechigune chine dombo so. Kwakutodanzi hasha dzaMwari. Inda kuguta madora kudaro so iwe. Hasha dzaMwari. Hasha dzaMwari uneshuwa iwe. Hasha dzaMwari. Enda unobvunza Herodhi kuti Mwari akagumbuka anoita sei. Kwakauya 1 ngirozi. Akutumwe 2. Waza kunetsa kwamuri kuita munyika muno. Muno murana runedza roziya. Afika tumabharenda tomusangano. Vachimba hondo. Amubonda batalioni yengirozi. Kana Mwari akudhilale. 1. Unosara muno maskwirwa. Vanhu va silent. Ende vanhu vanosiwa vakunzwisisa. Glory glory. God is good. Sasa kuti hondo. Hapana hondo yamuno. Kunetseka ikokuya kwatiri kuita tichifunga kuti tiri kuita sezvo tiri kunetsa. Herodhi akataura nyambo pa Acts chapter 12 akataura nyambo. Mumwe ndokubva asimuka, asi Herodhi akasimuka. Mumwe Herodhi atogara pasi. Ndiye akati mataurire enyu mambo hamusi munhu imi, muri Mwari imi. Matauriro aMwari aya hakuna munhu anotaura zvaari kutaura, ndi Mwari ari kutaura. Ndobva Mwari agumbuka. Akati inda uchitaura zvekupedzisira wakufungidzirwa kuti uri inini. Ndokudispatchwa 1 inospecializa nembama. Nechirungu runonyatsoti he smote him on the cheek. Akarwa mucheka nengirozi. Mucheka padama. Achirohwa padama ruoko ndobva rotanga kudonha honye. Ipapo patable ipapo. Ndokubva anzi he gave up the ghost. Akati hazvichaiti. Iye hasha dzaMwari idzi. Hazviya zvotovanetsa nemukadzi wako wakuyananiswa napasa. Regerera mukadzi woti handimuregerere kana zvichida kuti ndiende kugenda ndinoenda zvangu. Kugutawo zvako kwaunenge waita. Unenge uchifunga kuti kunoendeka. Ende ukakuenda kugenda ukabvunzwa kuti uchilongarira nyaya yemukadzi wako unoti handiri kuzvinzwa. Mukadzi kuita sei? Those are serious matters. Serious matters. Kuti kanzwisisa hasha dzaMwari
haukurumidze kudenhana naMwari nekumumhura unodzikama. Izvezvi zvandiri kutaura izvi zvofanira kubatsira. Tiri mumazuva enyasha muno anodhinwa futi, ukasvika pane imwe level anogona kudisciplina futi. Mumazuva enyasha iwani unozviziva izvozvo. Mumazuva enyasha maanodza anononoka kutsamwa pane level futi yaanogona kuti uyu achagona kumirira judgment day. Netimbomuishandisa seexample. Herodhi akaureva mazuva haana kureva naMwari mazuva enyasha. Kopa Jesus akapofomadzwa mumazuva Ananias naSafira vakafira mumazuva ari mazuva enyasha vakaureva naMwari. Aona kuti level iyi haichada kumirira judgment day. Ndobva ndaitaura kuti Kasukuwere anotaura kuti Mugabe is the God of this nation. What kind of a fool is he, Kasukuwere? Ozakana mukanga uchida kupembedza munhu ka zivai pekuita sezvo pekugumira. Izvo zvindakamira pandakamira pana anofanira kuwithdraw statement yake Kasukuwere kuti ndaitamba nekuti Mwari achamuranga. Ndikutozvitaura ndakamira munyasha dzaMwari kuti acharangwa naMwari nekuda kwemazwi iwayo aakataura. Zuma akazviita muSouth Africa akati nyika ino inyanya kutadza, dai Jesu adzoka atifira futi. Pane akanga ari panapa muna 2014 muchiurongoro ndakati kudii pamusoro paJacob Zuma. Pana chinhu zvakare angade kutaura indakanyarara uye mutaura kuti ndakati kudii pamusoro paJacob Zuma nekuda kwemazwi ake. Akaita ndofunga 3 months achingoti kungopuwa Mike bedzi anga asingaburuke papodium asina kumhura Mwari. Ndakati kudii? Makati kana pane munhu achabva achinyadziswa zvingaite ndiJacob Zuma. Ndakati hakuna munhu akambonyadziswa achitonga nyika sezvakaita zvichaitwa Jacob Zuma muSouth Africa. He is going to leave office as the most humiliated president in the history of South Africa. And he has already been humiliated beyond measure as of now. We are not going into politics, no. We are standing with the voice of God. Itaisha politics zenya tinainadzo siyana ina Mwari wedu. Kana mukada kunamata vatungamiriri venyu vanamate ine imwe nzira. Don't compare a natural politician to Jesus. Kugutisa. Ipapa tine vanhu vakaita sana Kasukuwere. Ndipo unokoshinamata iwo kuti Mwari dai akomborera nyika ino. Iyo nyika ino ichitungamirwa nevanhu vari kutuka mwanakomana wake. Vachimufananidza nemunhu anofa. Kufananidza vaMugabe naJesu Kristu. Bhaibheri rinoti kudii pamusoro pevanhu vakadaro. Romans chapter 1 verse 22. Vachiti takachenjera. Achiti ndakachenjera Kasukuwere. Vakava mapenzi. Akava penzi. Vakashandura kubwinya kwaMwari usingafi. Ndokufananidza ndokushandura kubwinya kwaMwari asingafe. Vakakuita mufananidzo wakafanana nemunhu unofa. Ndokufananidza the glory of the incorruptible God nemunhu anofa. Neshiri. Ndokufananidza Mwari neprivate jet. Nemhuka dzina makumbo mana. Ndokufananidza Mwari ne4x4. Nezvinokambaira. Ndokufananidza Mwari neBentley. Saka Mwari mukuchiva kwemwoyo yavo aona kuti vanhu vanochiva akavaisa kutsvina. Ndokubva avaisa kutsvina. Itsvina idzo dziya dziri kutaurwa naKasukuwere kuti vanyadzise miri yavo pakati pavo. Ari kuzvinyadzisa pamberi pevanhu. Yes. Ava vakatsinhana zvokwadi yaMwari nenhema. Ndokuchinjana zvokwadi yaMwari nenhema. Vakanamata nokushumira chisikwa kupfuura musiki. Iyo unokudzwa nokusingaperi. Amen. Havana kuti amen ka. IBhaibheri rati amen. Ukaverenga Romans 1:25 inopera nekuti amen. Amen zvinoreva kuti Jesu ngaakudzwe nemashoko andataura. Kwakufananidza Jesu nemunhu anofa. Zvino muno muna vashumiri unotoona mapasita ari parali iyoyo Kasukuwere achituka Mwari ivo vachitoti
Babeli. Comrade, is a great politician. Naitanga tiripo tikareta katobva takabata makotsi tichichema mariro chaiwo. Zvese zvamuri kuita panyika ino mahumbwa aya. Mambo chaiye muchamuona kana auya. Ndokuya muchaona zvigaro zvese zvamaizvitinya nazvo izvi. Zvigaro shungu, zvigaro zvemagaba zvezvigubhu. Musiwari kudzoka. Ukanzi honorable unongochiramba kuti siyana neni. Hamusi kumona honorable auya. Honorable kuita sei kwake? Ndokurova shamwari siyana neni. Nonzi savior inini. Honorable kuita sei? Unenge wakuchiramba musiwari kudzoka. Ichaona hako. Excellent. This excellent. Don't Robert inini. Don't excellent kuita sei? Musiwoyo. Hapana nechigaro chaanenge achichiri kuchida. Akangonzi auya. Munhu wese anenge akuchiramba. Handichizivi siyana ineni. Zvese zvokunzi papa zvamuri kuitwa izvi muchazviitira tsvina yakasvika panapa. Musiwari kudzoka ndokutaurira. Musiwari kudzoka. Grandpa unokochevava okurova shoma. Ndisi grandpa wako izvi. Oikanambosviti grandpa yarara tibire kiwiri straight tikomirira mukuru tidzwa kuti anoti kudii. Manyawa tiri kuita. Vanhu vagara zvavo vane manyawi kana vakaunganirwa navanhu. Asi ukaziva kudzoka kwake unonzwa Pauro achiti, knowing therefore the terror of the Lord we persuade men. Pauro akataura zvekutyisa kwaMwari. Musiwari kudzoka Jesu anenge asingabatwi nevanhu vachikumbira chingwa kwaari. Musiwari kudzoka anenge aine ziso rakatsvuka. Ende haasi kudzoka naana Gabriel aiwa. Kune dzimwe dzakavharirwa dzinoda kubuda. Ndodzaari kudzoka nadzo. Sokuti ikafamba so ukaita tsonyatsota pacharohwa kuti manje. Ana Gabriel vanouya vachitoti zvako Maria unodikanwa. Havasirivo vaari kuuya navo. Ari kuuya netimu inonzi hondo dzekudenga. Vanospecializa nekurova. Ayaya. Ndonzi Jimmy Blanco. Unenge uchitaura zita rako chairo musiwo inonzi Stuart. Jimmy Blanco kuita sei? Kamona musoro wakarohwa zvako nebonza. Chizviita jabi. Anziti sumafia watagwana. Wakambozviona here kuti kunyange zvazvo Jesu asati adzoka, asi ane zvimwe zvinhu zvaanoita zvaanoratidza vanhu kuti ndiri mukuru. Wakambozviona? Ukasvika pamochari unotanga kunyatsoona kuti kuwaya zvedu patipasi. Ane zvimwe zvinhu zvinenge zviri kuitika usiri raiti pamochari. Ukapinda mochari unotanga kunyatsoona aro dzese dzatinoita ka simba ineyi haisi raiti. Mochari inoparidza simba raMwari. Mune mine hwitakwi dzerume dzakatambarara kudhara. Vanhu vachinzi muklasi nati chanyararai vachiramba. Mumochari hamuna anonyararidza vanhu. Vanhu vanenge vaito. Mochari unenge wakanyarara wega kubva kuseni kusvika mangwana kuseni. Ya zvazvokunzanza skini yake iri kuchinja. Hakuna anotaura zveskini yemunhu. Ukaputirirwa keteni rako so. Zvokunzi PhD. Hakuna ane PhD mumochari. Mochari munhu wese akafanana nemumwe. Nongori mutray yako panenge pane mwana anenge mutray yake. Achidonhedza mvura dzake dzichione Pauro. Zvanzi sofa rakasviba. Mvura dzese dzakatosviba dzichibva patray pamusoro dzichinokumha haupopote. Dzimwe kudonhawo hauchabvunza. Muromo unotosungwa neketeni. Wakuramba kuvhara. Zvemalipstick zvinenge zvisi hamuna chitunda chinozova lipstick. Handiti zvakapfeka. Unyazonzwa kuti zipi yangu yakanatsovharwa musheni. Ukangofa uri muwadi mumochari. Manesi chaanotanga kuita kukubvisa hembe. Hapana achabvunza kuti koma akubvisa hembe zvakanaka uye hapasina. Ukangofa zve zvatoora iwe. Hapasina achakunyanya. Haumbobvunzwa futi manesi akubvisa hembe ndechirume ndechikadzi. Shingoro wakashama.
Vachienda newe kumocha, haupinde mocha netrouser rako. Taravazari pakoti uzizwe. Asati auya zvake but achida kukuratidza malevels. Kuti ndiri mudhara, muchiramba kuti chimarariko. Vanhu vakatambarara mocha sezvavakataura. Sezvakatongerwa vanhu vese kuti vagofa kutongeswa kugozotevera. Zviri kuitika sezvavakataura. Hakuna chitendero chakaparidza rufu rusati rwaitika kunze kwaJesu. Ndiye ega akaparidza kufa kwavanhu. Vanhu vacho vasati vafa. Zvakataurwa naMwari. Muchiramba Mwari waJesu Kristu, muchitenda benura, haana zvaakataura benura. Zverufu, rufu rwakataurwa kuna Adhamu asati afa. Wakanga rwarehwa nemusi waunodya ndo musi waunofa. Kana mukatenda Islam, kana mukatenda chitendero chipi, vabvunzei kuti rufu rwakataurwa riini naMuhammad wenyu. Hakuna. Zvakataurwa naMwari wenzira yaJesu, ndiye akaparidza rufu. Zviri kuitika sezvakarehwa naMwari weBhaibheri. Suspense kandanzara wamuri kuteera akatofa sezvakarehwa neBhaibheri. Asi akasiya kuparidzira kuti Bhaibheri munya. Asi akafa sezvakarehwa neBhaibheri. Ari kuti munya iro. Zvinokuratidza level of foolishness yaminayo kana muchimuteera. N'anga chaidzo dzinovhurwa maBhaibheri kana dzaakufa. Hakuna bhuku rinovhurwa ren'anga kana n'anga chivigwa. Kunzwa kuti dedza imufundisi kuinga maishopera mese zvonzi taimboitawo zviri kuti this is serious business. Zvakuda vanonyatsozivana naMwari. Isusu tirana mambara kutaura chokwadi. Pana chatinoziva panyaya. Saka uchona mapresident kana vachitwa sworn into office vanobata Bhaibheri. Vari ngaandibatsire. Ndopandakasekawo ndikati ndakubatsirwa kutonga nyika yamakahwina nekuriga. Dai maida kubatsirwa neBhaibheri, dai makariga kakuuraya vanhu muchikampena. Munozorangarira Bhaibheri makutonga. Mwari ngaandibatsire. Dai wainyara wasiya Bhaibheri, wabata manifesto yemusangano, manifesto ngaindibatsire. Mwari ari muBhaibheri akarambidza kudeuka kweropa. Wakadeura ropa sei kuti uvhoterwe? Kana uchiziva kuti Bhaibheri rine simba rekuti utonge zvakanaka iwewe. Isu paridza akatakasununguka ndatiri vashandi vaMwari. Musamufundisa asina peisiripa haanetseki kana achiparidza. Unomuchikidzira uchiti kuti agara atambire. Unomuparidza, unomuti uchamuita sei? Hatina pei kai. Ngorova toenda kuba. Nyika ino ivadikana isi kuda politics, iri kuda shoko rechokwadi. Ndiro riri kuparidzira. Vanhu ngavachike Mwari pazvinhu zvese zvavanoita. Kana uchitengesa, kana uri mupolitisi, kana uri mudzidzisi, itya Mwari. Ndo zvakafanira vanhu vose vakaponeswa. Itya Mwari udzare paside pako, itya Mwari shamwa. Itya Mwari, usatye mapurisa mutaurire. Itya Mwari, usatye anti-corruption. Usatye VID iwewe, itya Mwari. Pawakajuta VID Mwari achakubatira ipapo. Mwari hajutwe. Hakuna munhu arikudhiraivha akane malaisensi ababa vakafa. Akapuwa zita rababa. Purisa hazotaura makore. Wakazvarwa 1947 iwewe. Mapurisa anongoti otarisa face oti izvi vakafalana todzenda. Izvi ari kudhiraivha nechitambi chababa vakafa kudhara. Pawakasiyiwa neVID Mwari achakubatira ipapo. Iyo ivhangeri ndikuparidza haiburitse mari kana waiparidza. Haisi kuti kana waiparidza vanhu vozoburitsa mari, haiburitse mari. Inototi vanhu vachinzwa vamwe vanotogumbuka, vamwe voti ngatimubatei, vamwe voti ngatimusiye ambotaura tidzi kuti achatiudivha tozomubata, vamwe voti tichamubata mangwana. Ndinotoiparidza ndichiziva kuti hapana mari ino, ndotodiwa mweya yevanhu kana Mwari. Right. Chinhu chikuru pana Josefa ndechekuti achibuda mumba mababa vake akanga atumwa kunoona kuti vakoma vari sei uye kuti makwai ari sei.
nekuti Jesu achibva kudenga akanga aine hama. Izwi rekuti brothers rinongoreva kuti brethren, handitika. Akanga aine hama dzaaifanira kuti aone, nekuti wakanga achiberekwa panyama kurudzi rwaJudha. Saka achisvika Jesu haana kuberekwa nevahedheni, haana kuberekwa ari eRoman, haana kuberekwa ari ePhilistine, haana kuberekwa ari an Assyrian, haana kuberekwa ari eMidian, akaberekwa ari eJew, nekuti wakanga aine ukama hwaakanga aestablisha naIsraeri, huri ukama hwesungano yemurayiro. Saka paari kusvika panyika Jesu arida kuona kuti Israeri iri kuita sei, kuti mudzokorodze mazwi aJakobho kuna Josefa paanomutuma kubuda mumba. Haleluya. Verse 18. Genesis 37 verse 18. Israeli akati kuna Josefa, vakoma vako havafudzi makwai paShekemu here? Yes. Uya ndikutumire kwavari. Yes. Iye akati, ndiri pano hangu. Yes. Akati kwaari, zvino chienda unotarira kana vakoma vako vakafara. Enda unoona kana thy brethren. Rechirungu rinoti see whether it be well with thy brethren. Peshona rati vakoma vako, but brethren areva vakoma nditika rinoreva hama dzako, handitika. Yes. Enda unoona kuti hama dzako dzakafara here. Yes. Namakwai kana akafarawo, uone kuti ungano yaIsraeri iri kuteedzera here murayiro nenzira zvayakarayirwa. Yes. ugodzoka kuzondiudza. Handimaona nyaya yacho. Muri kuona here kuti purpose yaJakobho ndeyekuti Josefa aende anoona vakoma kuti vakafara here, oona kuti makwai akafara here, wodzoka ozonditaurira. Yes. Naizvozvo wakamutuma. Yes. Ari pamupata weHebhuroni. Yes. Akandosvika Shekemu. Ndokubva asvika Shekemu Josefa. Zvino mumwe murume wakamuwana achidzungaira musango. Ndokubva mumwe murume aona Josefa achidzungaira musango. Murume akamubvunza akati. Ndokubva murume abvunza Josefa, unotsvakeiko? Unotsvakeiko? Iye akati kudii? ndinotsvaka vakoma vangu. Ndinotsvaka vakoma vangu. Dondiudza hako kwavanofudza makwai. Nditaurire kuti vakoma vangu vanofudzira makwai kupi? Murume akati kudii? vabva pano. Nokuti ndakavanzwa vachiti. Ndakavanzwa vakoma vako vachiti ngatiende Dhodhani. handei Dhodhani. Josefa akareva vakoma vake, akateera vakoma vake. Muri kuona here kuti Josefa apinda musango achitsvaga hama dzake, achitsvaga vakoma vake. Haana kuvawana asati asangana nemumwe murume akanga atori musango kare. Akabva abvunza Josefa kuti unotsvaga aniko, uri kuitei muno? Zvikanzi ndinotsvaga hama dzangu. Zvikanzi ndavanzwa vachitaura, vabva pano manje manje. Vabva pano manje manje. Vakoma vako vabva pano manje manje. Ndavanzwa vachitaurirana vakati handei Dhodhani. Akomana, zvichireva kuti Josefa apinda musango maanofanira kusangana nehama dzake, haasangani nadzo asati adhumana nemumwe ari musango kare, asi asingagare nevakoma vake, but ari kuparidza achiti vabva pano manje manje. John chapter 1 verse 5. Ndiani murume achasangana naJesu auya panyika ino achida kuona ungano yaIsraeri kuti iri sei? Murume iyeye ndiye anoratidza Josefa kune vanhu vese. Murume iyeye anonzani? Yes. Chiedza chinovhenekera murima, asi rima harina kuchikunda. Verse 6. Kwakanga kuno munhu wakatumwa naMwari. Kwakanga kuine munhu wakatumwa naMwari. Zita rake rainzi Johani. Zita rake rainzi Johani. Iye wakauya kuzopupura. Iye wakanga auya kuzopupura. Kuti apupurire chiedza. Wakanga auya kuzopupurira chiedza. Kuti vose vatende naye. Kuti vanhu vose vatende nachiedza. Uyo wakanga azati ari icho chiedza. Iye Johani akanga asiri iye chiedza, asi wakatumwa kuti apupurire chiedza. Wakanga angotumwa bedzi kuti apupurire chiedza. Ndiani munhu iye? Saka zvinonzi izwi reunoda ari murenje, gadzirai nzira yaShe. Akanzi ndiwe here? Akati handisirini.
asi anouya aripo pakati penyu wamusingazive nenandi muzive wandisina kufanira kusunungura rukanda rweshangu yake iyeye mukuru kwandiri ini nokubhabhatidzai nemvura kuti mutendeuke asi unuyo shure kwangu mukuru kwandiri achakubhabhatidzai nemweya uye nemoto ari kunzi mumwe ndiJohani Mubhabhatidzi ndiye anoti Jesu achiuya ungano yese inenge ichiuya kuzobhabhatidzwa kurwizi Jorodhani. Jesu paanosvika obva ati tarirai gwayana rinobvisa chivi chenyika. Saka Josefa achipinda musango akasangana nemumwe murume akati ndinotsvaga hama dzangu zvikanzi dzabva pano manje manje. Manzwa mazwi emurume uyu akati hama dzangu dzabva kupi? Dzabva pano manje manje. Nekuti Jesu achisvika Israeri yanga ichangobva mukubhabhatidzwa naJohani. Paari kuti dzabva pano manje manje ari kuti ndavabhabhatidza manje manje panapa. Murume ari kusangana naJosefa ndiJohani Mubhabhatidzi. Yes. Josefa akatera vakoma vake akandowana paDhotani. Ndokuvawana paDhotani sezvazvakanga zvarehwa nemumwe murume. Saka kunguva yaJosefa haana kupuwa zita murume wacho, anopuwa zita kuti panguva inouya Jesu. Anenge ari musango kudhara. Ndokusaka Jesu akanga achienda kurenje. Munozviziva handiti kuti Jesu paakanobhabhatidzwa naJohani anga asati amboparidza? Handiti munozviziva? Kunze kwepaakambenge apinda mutemberi aine 12 years. Haana kuparidza, akangobvunzana navo mibvunzo vakaitadza akavasiyira mhinduro. Vakasara vachinetseka vari madhoktors emurayiro. Fana haana kana chitupa chegrade 7 but maziviro ake magwara anoshamisa. Ndakuvaratidza kuti hazvisi kuna anoda kana kuna anomhanya. Zviri kuna Mwari. Unzwiri wengoni. Akomana nyamba pari kunzi izwi reunodana ari murenje. Johani achibhabhatidzira vanhu murenje zvakanga zviine profesi yekuti nyika pairi kusvikirwa naJesu yava yaIsraeri. Nyika yaIsraeri inosvikwa yava mudesert. Desert inzvimbo isinganaye mvura. Desert inzvimbo ine unreliable rainfall patterns. Desert inzvimbo isina miti yakawanda. Nekuti Israeri yashayiwa chiprofita chaJesu mumurayiro, yaakuparidzirana kururama kunobva mabasa emurayiro. Yanga rava gwenga nekuti kururama kwanga kusimo mumurayiro uye uvepo hwaMwari hwakanga husisimo mumurayiro. Haleluya. Amen. Saka Jesu achisvika kudesert kuri kubhabhatidzwa vanhu naJohani ari kuda kunotora profesi kana kuti mharidzo yaJohani obva atanga kushanda nayo. Haleluya. Amen. Chii chakaitika paakasvika Dhotani Josefa? Vakoma vake, Ivo vakoma vake vakamuona achiri kure. Zvino asati asvika kwavari vakarangana kuti vamuuraye. vachimuona achitouya ndopa vakati ngatimuuraye. Vanhu ari kusvika asi bo ndara ari kuti maka nekuda kwedu ati mambodzwa kwataverenga kukutanga kuvhesi 2 kuti vakoma vake vane misikanzwa yavaita kumakwai handitika yaimhangarwa nani naJosefa uye chavanga vakanyanya kumuvengera chii? Ihope dzake. Amen. Yes. Vakataurirana vachiti, hoyo muroti uya wouya, uyai zvino timuuraye. Yes. Timukandire mune rimwe ramakomba awa. Yes. Tigoti wadyiwa nechikara. Yes. Tigoona kuti kurota kwake kuchazoitwa seiko. Unoona nyaya yacho? Pavaida kumuuraya vaida kuti zviya zvakarotwa zviya zvekuti iye achava mambo zvirege kuzadziswa. Tikamuuraya paakanzi iye anga ari chisote chiri pakati chataikotamira kana chisote chepakati chatsva tichakotamirani. Zvatinoda kuona arota akati nyeredzi nemwedzi nezuva zvanga zvakandikotamira. Toda kuona kuti kana iye abviswa pakati nyeredzi dzichasara dzakakotamirani. Ngatimuurayei timise nyaya yekukotamirwa kwake. Ari kuti tichamunamata mukomana, toda kumuuraya tiona kuti tinomunamata sei. Ari kuti achaita mambo wedu mukomana, toda kumuuraya tigoona kuti anozotongani iye afa.
vakanga vari obsessed nehope dzake, zvichida Josefa akanga atokanganwa hope dzake, but vakoma vakaramba vakadzibata. Akarota ari mambo mukomanawo, mukomana akashatawo. Ndo yaidzi namakandiwa, vanhu vari kukuvengawo, vane zvavakaona muhope dzako zvausina kuona iwewe. Vari kukuverenga mumweya, uona uri kansera, iwe hauna kana bhasikoro, uri kuti vari kundivengerei. Vane hope dzako dzavakadudzira, dzausiri kuziva dzavakakuvengera. Ipapo kana vanhu vaudzwa mashanga iwaya, hakusi kujamba ikoko. Umwe anotenda bhurugwa ratsemuka pakatanga. Hanzi ndiri muprofita. Hakuna muprofita wa Mwari anotaura mashanga akadaro. Haleluya. Amen. Nyaya iri kutsanangurwa ndeyei? Handeinayo. Rubeni akazvinzwa, ndobva Rubeni anzwa kuti vakomana varida kuti mukomana uyu aurayiwe. akamurwira mumaoko avo, Akati musauraye mukomana uyu. akati, ngatirege kumuuraya. Ngatirege kumuuraya. Rubeni akati kwavari, musadurura ropa mumukandire mugomba iri riri musango, asi regai kutambanudza maoko enyu kwaari. Mukandei mugomba ari mupenyu, musamuuraye. Kudeura ropa munyika yaJakobho hakuna kunaka. Yes. Kuti amurwire pamaoko avo, Yes. agomudzosera kuna baba vake. Aida kuti kana akandwa mugomba ozonomuburitsa unomusiya kuna baba. Kutaurawo kwemukoma mukuru kaRubeni ndiye anga ari mukuru. Apa akanaka, akaitawo zvakanaka apa. Nzenzha yababa wake akavhiringa. Apa wose mukoma iwa akagonawo zvake. Oza munhu ane zvimwewo zvaakanakira munhu. Yes. Zvino Josefa wakati asvika kuvakoma vake, vakabvisira Josefa nguo yake, nguo iye yakanga yakareba ina maoko, yakanga akafuka. Vakamutora vakamukandira mugomba, gomba rakanga risina chinhu, makanga musina mvura. Vakagara pasi vakadya zvokudya. Zvino vakasimudza meso avo vakatarira, vakaona boka ravaIshumaeri vachifamba vachibva Gileadhi. Makamera avo akatakura zvinhu zvinonhuhwira nebhasami nemura vachindozviisa Ijipita. Zvino Judha akati kuvana vababa vake, tingawaneiko kana tikauraya munun'una wedu tichivanza ropa rake? Zvinotibatsirei kuuraya Josefa toviga ropa rake? Uyai timutengese kuvaIshumaeri. Yes. Maoko edu arege kuva kwaari, nokuti munun'una wedu, nyama imwe nesu. Vana vababa vake vakamuteerera. Zvino vatengesi veMidhiani vakapfuurapo, vakakwidza Josefa vachimubudisa mugomba, vakatengesa Josefa kuvaIshumaeri namashekeri ana 20. Ivo vakaisa Josefa Ijipita. Zvino Rubeni wakadzokera kugomba, akaona Josefa asisimo mugomba. Saka pakatengeswa Joseph, Rubeni anga asipo. Akatengeswa at the instigation of Judah. Yes. Akabharira nguo dzake. Rubeni ndokubva abharira nguo akati zvino ndichaita sei? Akadzokera kuvanun'una vake akati, mwana haachipo, ino zvino chaendepiko? Zvino vakatora nguo yaJosefa vakauraya nhongo yembudzi, vakanyika nguo muropa. Vakatumira nguo iyo yakareba ina maoko kuna baba vavo, vakati, tanhonga chinhu ichi, fananidzai zvakafanana kana iri nguo yomwanakomana wenyu, kana izati iri iyo. Ivo vakafananidza vakati, inguo yomwanakomana wangu, wadyiwa nechikara. Josefa zvirokwazvo waparadzwa. Jakobho akabvarira nguo dzake, akasimira magumbu pachiuno chake, akachema mwanakomana wake mazuva mazhinji. Vanakomana vake vose navakunda vake vose vakasimuka vakamunyaradza, asi wakaramba kunyaradzwa. Akati, ndichaburukira kubwiro kumwanakomana wangu ndichichema. Baba vake vakaungudzira. Zvino vaMidhiani vakandomutengesa Ijipita kuna Potifa, muranda waFarao, mukuru wavarindi. Mazvita iyi ndo maverengerwo ainoitwa chapter
37 yacho yese. Before I explain these scriptures, ngati manyeni kukurumidza tiende kubhuku ya Genesis 45. Joseph akaenda kuIjipita ndokugara mazuva makuru, kwazoita nzara kuBethlehem kwakasara Jacob nevanenge vakoma vake. Vakoma vake vaenda kunotsvaga chikafu kunosunza kuIjipita. Joseph ava prime minister. Pekutanga nekechipiri haana kuzviratidza kwavari, kechitatu ndoko akazviratidza kwavari. Kuti munzwe kuti chii chakazoitika. Musi waakazviratidza kwavari, akadzinga vaIjipita vese ndokuvhara imba. Aida kuti aratidze vakoma vake kuti ndini Josefa. Kuti munzwe pavhesi 4 kuti chii chiri kuitika. Tangirai pavhesi 3 chapter 45. Ipapo Josefa akati kuvana vababa vake, yes, ndini Josefa. Ndini Josefa. Baba vangu vachiri vapenyu here? Baba vangu vachiri vapenyu here? Vana vababa vake vakasagona kupindura. Vakanga vachitya kuti mukomana takamutengesa. Zvino ava prime minister patauya kuzotsvaga chikafu. Anogona kuti right zvafamba. Makoronyera mauya mega. Dau kushandirai rwendo rwuno. Murikona pale nyasha. Dau kugadzirisai. Iwe Judha ndiwe wakatapira mari pandakatengeswa iwe. Right, mapurisa eIjipita ari kupi? Ipo Judha yavakomana ava kana vaota mozotidedza totangira weipapo. Haana kudaro Josefa. Akati kudii? Ndini Josefa munin'ina wenyu. Baba vangu vanofara here. Yes. Ndini Josefa, baba vangu vachiri vapenyu here? Vana vababa vake vakasagona kupindura, nokuti vakanga vachitya pamberi pake. Vakanga vakutya. Josefa akati kuvana vababa vake, doswederai henyu kwandiri. Doswederai henyu kwandiri. Zvino vakaswedera. Iye akati, ndini Josefa, mwana wababa venyu, wamakatengesa ndikaiswa Ijipita. Zvino musazvidya mwoyo. Yes. Kana kuzvitsamwira. Yes. Zvamakanditengesa kuno. Yes. Nokuti Mwari wakandituma pamberi penyu kuti ndichengete upenyu. Ndi Joseph rantora mazwa. Mazwa Kristu ka. Musazvidya moyo. Nekuti makanditengesa. Ndi Mwari akandituma kumberi kwenyu kuti ndichengete upenyu. Musazvidya moyo. Zvamakanditengesera kuno. Ari kupi Josefa kuIjipita. Ndoko anozvizarurira kwaari kuva hama dzake. Izvo kuva Edeni ndo kuri kuparidzwa. Josefa ari kuIjipita, ivhangeri yaKristu kuva Edeni. VaJudha vakamuramba akatengeswa naJudas Iscariot. Saka vhangeri iri kutoparidzwa nemazwa aJosefa. Kuti vaparidzi vechihedheni vachadzosera vhangeri kuvaIsraeri. Musazvidya moyo imi vaJudha, muchina kuti makatengesa Jesu akafa. Asi Jesu wamakatengesa ndi Mwari wakamutumira mberi kwenyu kuti achengete upenyu hwenyimi. Amen. But mazwa aparidzwa naJosefa atanga nekuti ndini Josefa, swederai kuno. Marangarira mazwa. Ndiye nakataura zvokuti swederai kuno. Ndiye Elijah pagomo reKarmeli akubatidza atari yake akati kuvaJudha, swederai kuno. Vanhu vauya futi kuzotsvaga chibage kuIjipita sezvavaitsvaga mvura panguva yaElijah. Vanhu vanenge vachingotsvaga bedzi zvekudya. Vari kuuya pana Jesu vaine masaga echibage avari kuda kuzadza. Obva ati swederai kuno, ndini Josefa. NdiKristu ari kuparidza. Vanhu vazara kuwisiri. Vari kutenda kuti tikapfekedzwa bhatya dzvuku tapinda. Jesu oti no, masaga amina haana kunaka. Muine masaga kudaro, swederai kuno. Ndini Josefa. Swederai kuno, ndini Jesu Kristu. Vanhu vaine masaga echibage. Haataura zvechibage, anotaura zvaJosefa. Swederai kuno, ndini Josefa. Shama. Tine ngoro dziri kupakwa panzara. Utora chibage izvi. Kumusha kune nzara. Uritsa chibage. Zvikanzayo, ndini Josefa. Swederai kuno.
handiti izvezvizvo nekadhora kausingashandise kare muchikwama akanamatirwa namadzibaba akachinzi kanodeedza imwe mari isagarako ukairora winaro handiti nekanoiti mweri rekawina kwevo dosagarako kara wakainare iwe hauna musamari here kana mbiya pasi pebhedhe dosagarako kara wakainarero handiti resibendi iwe isaga kara wakainare handiti wakanzi it's a year of a greater life isaga iroro uine saga riri kuda kuzadzwa nechibage inzwa meseji yaJosefa sikwederai kuno ndini Josefa hamusi kuda chibage you need Joseph amen nekuti Joseph wacho ndiye ari kukontrola chibage mukada chibage kupfuura Josefa munobuda musina chibage munyika muno amen mukada chibage kupfuura Josefa muchabuda musina kana tsanga 1 saka ndosaka zvakanzi naElijah svedere kuno bozi mukuda mvura but indi kuda imini saka motomboya kuno mvura musati maiwana vachida chibage kudaro vachinyatsoti Josefa haana kana muguri 1 waainawo akavati sikwederai kuno vaifanira kutombosikwedera kuna Joseph vasina chibage chavaona ukaiverenga nyaya yacho akachema ari pavari akavakisa iyo ndofunga vaingoti kapedze mhando kuti kisa kuita sei kwacho ngakudze chibage panapa zanyaya yacho inorwadza kuti uri kukiswa iwe uine nzara haleluya amen akatotanga kuparidza akati endai munoona kuti baba vangu vari sei akachema akati mufana wangu Bhenja ariko here zvikanzi Bhenja ariko kaverenga verse 4 inoti and he fell upon his brother Benjamin's neck and wept, and Benjamin wept upon his neck. Moreover, he kissed all his brethren and wept upon them, and after that his brethren talked with him. Pakatombotaurirana vanhu vauya kuchibage. Josefa achitaura kuti nonda kufunga mulungu onawo pandiri kugara panapa kuti zvinhu zviri yakayaka panapa chikafu hachipere but kutenda Mwari nekuti mimi makanditengesa saka mufana wangu Bhenji aripi zvikanzi ndiyo watatoya naye takatebhei tanyimwa chibage uyu ndiye Bhenji zvikanzi hapana Bhenji svika padhuze masaga asina chinhu chiungana itimbofara gatombera nei makadii mukoma saka kumba kuri sei alright saka siriyo wakazorora here masaga asina chinhu vanhu vari pamunhu ane chibage asi vasati vane chibage iyoyo ndo iri kukunetsa nekuti wakauya kuna Jose uchida chibage nanhasi usati wane kana tsanga 1 ende ari kutaurisa futi Jose wacho kuti upopote futi unogona kutozonzi chibva pano auchaona unongosekerera zvako kuke uri pana Jesu shamwari anoti silva nendarama ndezvangu usina kana sendi achingobvunza ko saka Bhenji ari kupi naukuratidzai chizaruko inonzi Joseph series toda kuenda ku mysteries of creation andinokonaka right katete tinotsvaga kuti dombo rakasara mumusoro magoriati nderei tine masaga panapa satani chini muzamufundisa aikuna kunyanya kutaurisa so Jose nyoka dziri kurira mumatumbu medu unokwanisa here kuti uine saga risina chinhu uchinyatsozva kuti pana Jose chibage chiripo ombonyarara Jose otaura iwe usati watanga kugofa kozi kana ukanzi utaureka unokonesa nyaya dzacho kuchibage Jose Mwari takuona kuno Mwari akanaka Jose ndo wasimba zvisingati ofuka chibage chavo kudya muno mukati chakanaka zvisingabviri unongoshingokonesa nyaya dzese kupi kuchibage ndando chaonyanyofambira ngatisimukei vakagara right ndoda kupedzesa nyaya iyi ndichikuratidzai nyaya yehope dzake ndando yatasimukira musoro wevhangeri yanhasi unonzi hope dzake haleluya amen hope dzaJose dzakanga dzichitaura ukuru hwake now izwire kuti hope rinoreva information gathered from the supernatural ndo zvainoreva nditika information gathered from the supernatural
Zvinhu zviri kutaurwa naJosefa kuti ndarota hazvisati zvaitika. Ari kungoti ari pamba paJakobho, ndarota chisote changu chakakotamirirwa nezvenyu. Ndarota nyeredzi dzine 11 nemwedzi nezuva zvakakotamira inini. Ihope dzaJosefa ndo dziri kumuvenga, ndo dziri kuita kuti avengwe. Muroti uya ndokubva atochinjwa zita akanzi the dreamer. Ndokubva zita rekuti Josefa rafushirwa kwaakutaurwa rekunzi anorota. Izvo nyaya yezviroto zvaJosefa inotsanangura chiprofita chaJesu Kristu chekuti ndiye muponesi wenyika yose, ndiye muzodziwa waMwari, ndiye achayananisa vanhu naMwari, ndiye achabhadhara zvivi zvavanhu neropa rake. Chiprofita ichi hachisati chazadziswa ndaa iye haasati auya, but chiri kunzwikwa pakati pehama dzake. VaJudha ndo vakanzwa chiprofita ichi. Chiprofita ichi chinonzi Old Testament order. Kana tichinzwa hope dzaJosefa, tiri kuverenga mabhuku ese ari muOld Testament, kubva kuna Genesis kusvikira kuna Malachi. Ndidzo hope dzaJesu Kristu idzodzo. Ndicho chiprofita chekuuya kwake. Chiri kunzwika? Amen. Chiprofita chake chinoti zvisote zvese zvichamukotamira. Chiprofita chinoti nyeredzi 11 nemwedzi nezuva zvichamukotamira. Ndo theme yechiprofita chiri kutaurwa muhope dzaJosefa. Shoko rati vakoma vake vakabva vamuvenga. Baba vakati kurota chinyi kwakadaro. Vati zvinonzi mashoko iwayo vakaachengeta. Nekuti mashoko ekurota kwaJose dai akarasika, tingadai nhasi tisiri kuti Jesus Christ is the high priest in the order of Melchizedek. Taitaura sei zveuprista isu tisingazive kuti kune munhu anonzi muprista. Kuchengetwa kwamashoko aJosefa, kunyorwa kwemabhuku eOld Testament. Adamu achitadza mugadheni, vanhu vese vanozvarwa vachibva pana Adamu vobva vanzi vakatadza. Chaitova chiprofita chekuti nekuda kwemunhu mumwe chete pane zvinhu zvichaitirwa vazhinji. Nemazuva aAdamu munhu mumwe chete akatadza, rufu rukabva rwabata ushe kuvanhu vese. Chiri chiprofita chekuti kana Adamu okupedzesera auya, nekuda kwekururama kwake iye ari mumwe chete, vanhu vese vacharuramiswa. Saka Adamu achitoiswa mugadheni chaitova chiprofita chaJesu Kristu, dzaitova hope dzaJosefa. Ndiri kunzwika vadikani? Amen. Haleluya, haleluya. Amen. VaFiristia vachiurayiwa naSamson nekuda kwemukadzi wake wavapa kushamwari yake, chaitova chiprofita kuti vanhu vachaiswa kudziva romoto kana Kristu agumbukira nyaya yechechi yake yanga yakuparidzirwa doctrine of the Antichrist. Saka Old Testament yese inoita consist of the prophecy of Christ iri kuparidzwa in the dream iri kutaurwa naJosefa. But there are 3 or 4 elements that are very important pakunzwisa hope dzaJosefa. Number 1, hope hadzina kutaurwa nababa vaJosefa kuhama dzake. Hope dzaJosefa hadzina kutaurwa naRubheni kuti ndarota Joseph ari pakati, chisote chake tichichipfugamira tese. Muridzi wehope ndiye anodzitaura, zvichireva kuti Kristu ndiye akanyoresa Old Testament scriptures kuti vanhu vadzidze profesi yake. Hakuna munhu anogona kutaura hope dzaJose kana iye muridzi wadzo akasadzitaura. Ndiye anofuma achiti inzwaiwo kurota kwangu, inzwaiwo kurota kwangu. Mhandara ichava nemimba, ichabereka mwana, achatumidzwa Emmanuel. Inzwaiwo kurota kwangu, inzwaiwo kurota kwangu. Unto us a child is born, unto us a son is given. Pari kutaurwa naJosefa hope dzake kuhama dzake. Zviri kunzwika? Haleluya, haleluya. Muridzi wehope ndiye anotaura hope dzake. Mweya wakadudzira hope muna Jakobho nemuvakoma vake wakanga futi uri mweya waJosefa. Mweya mutsvene ndiye anozodudzira hope dzaJosefa
uri kureva here kuti iwewe uchaita mambo wedu tese iwewe? Uri kureva here kuti iwewe tichakunamata iwewe? Uri kureva here kuti isusu tese tichakukudza iwewe? Dudziro iyoyo kana Josefa chakupa akasakupaya amuiwane, ndo pamunozodudzira hope dzaJosefa maakudziendesa kumuzarabani. Mweya waJosefa hamuna. Hope dzaJosefa dzinodudzira kukudzwa kwaJosefa. Mukaona maverenga hope dzaJosefa mukazokudza vamwe mukuru wambwa, vamwe shumba nyamuziwa, vamwe nzousamanyanga, vamwe sinyoro, matadza mweya wamina wauso waJosefa. Hope dzaJosefa dzinodudzira kukudzwa kwaJosefa. Amen. Haleluya. Amen. Pari shokorati la makoma vake hama dzake dzakabva dzamuvengera hope dzake, zvichireva kuti dai Josefa akarota akanyarara vairamba vachimuda. Mukanzwa hope dzaJosefa muchaita sei? There are two reactions. It's either muchanzwa kuti Josefa achakudzwa, mobva matanga kutomuti that one is a dreamer, maakutomuvenga, you begin to loathe him on account of his dreams. Kana kuti you are going to love him on account of his dreams. Dai Josefa asina kutaura hope dzake, kune vamwe vanhu vangadai vasina kumbomuvenga, airamba aine shamwari dzakawanda. Zvoreva kuti kutaura hope kunokubvisira shamwari dzakawanda. Iri kutaura pamusoro paJesu, kwete iwewe. Whether iwewe uri kudiwa nehama dzako nekuda kwehope dzako kana kuti uri kuvengwa, hatinei nazvo izvo. Enda unoudza mukadzi wako izvo. Pavhangeri tiri kutaura kuvengwa kwaJesu kana hope dzake dzadudzirwa. Musi waakavhurisa Isaiah 61 iLuka chapter 4 akati kudii? Akati mweya washe uri pamusoro pangu, iye akandizodza kuti ndiparidzire ivhangeri kuvarombo, kune vakasungwa kuti vagosunungurwa, uye kuti ndigoparidza gore rakanaka raShe. Anonzi wakabata bhuku achibva aivhara ndokubva aidzosera kumuchengeti wemagwaro, ndokubva asimudza maoko akati, nhasi rugwaro rwazadziswa. VaJudha vakati ngatimubatei. Zvekuti dai Jesu akaverenga akati mweya washe uri pamusoro pangu, akadzosera akati Mwari akanaka kunodaro kuparidza kwangu, vanhu vaito that was a powerful sermon. Kuvengwa kwake Jesu kunotanga angoti bedzi, nhasi rugwaro rwazadziswa. Vanhu vakati unoreva iwe kuti Isaiah ainyora nezvako iwe? Inda vachirasika sodiwa kamwana kadikidika kadaro. So Isaiah munhu muprofita mukuru waMwari akadaro, anonzi anotaura nezvako. Wati wasvika 40 years here unoti utsa chitubu ndisandataura nebirth certificate. Munhu ane birth certificate angatitaurire kuti Isaiah aitaura nezvake? Ndokubva muranda wakandasa shamwari akunda vaJudha achiverenga Isaiah. So ndobva Philipi abvunza iActs chapter 8, zvikanzi nai muminista munonzwisisa here zvamunoverenga? Ndingagonzwisisa sei kana kusina anodudzira? Ndokubva muranda ati kuna Philipi, nditaurire muvhangeri. Isaiah paakanyora wakabatwa mumaoko mavo, ukatungamirirwa segwai rinyerere mumaoko meveuri. Isaiah waizvireva amene here kana waitaura mumwe munhu? Shoko robva rati Philipi akatangira ipapo akamududzira mumagwaro ese nezvaJesu. Muranda wakandasa averenga mazwi ari mubhuku yaIsaiah, haana kuti yes ndindairewa. Aiwa, akabvunza achiti munyori aireva ani? Aizvireva amene here kana kuti aitaura mumwe munhu? Ndobva Philipi ati no, Isaiah aitaura Jesu. Kunyange zvazvo muranda wakandasa anga asati akuziva kuti Isaiah ainyora nezvaJesu, asi muranda wakandasa akanga asati ati ndiye airewa. Zvatiri kukundwa isu mazuva ano kungoverenga Psalm 23, the Lord is my shepherd, ndindairewa. VaJudha vana kumboti ndo vairewa, chavakaramba ndechekuti Jesu ati ndiye airewa. Saka aireva vanhu zvanzi hatinyatsoziva zvedu, but ingoisiya yakadai zvekuti iwe uti ndiwo uri kurehwa kapandorowa munhu pana isusu zvemuromo hatini. Siyana nayo vhesi yakadai, magwara aya matsvene pachinzvimbo chekuti vaone kuti ndiJesu airehwa, vakaramba.
iva havana kuti ndo vaerewa, vakangoti aripo aerewa tichamuwana nekufamba kwenguva, not so fast. Muranda wakandasa akati inini zvangu handinyatsoziva kuti ndiani, iwe ungatondiudza Philip kuti ndiani aerewa. Wakandiwarongovhura ipapo ndindaerewa, haasi kumbomirira zvakawanda ndini muti ndiani. Mukona kushata kwazvakaita. Satani akavereka maPsalm 91 verse 11 ne12 akati kuna Jesu ndiwoerewa iwe. Satani chaya akati handisiri nderewa, akaramba vhesi akaramba kuti ndisatani aerewa. Aiwa nyepa ndinganyepe zvangu but aiwa iwewe ndiwoerewa. Chaakatadza bedzi iapplication yerevelation, but kuti ndiJesu aerewa, ipapo Satani akanga pagonawo. Kwakanyorwa kuchinzi achakutumira ngirozi dzikugame. Satani akati ndiwoerewa. Hope dzaJosefa dzinotaura zvekukura kwaJosefa, kurumbidzwa kwaJosefa, kunamatwa kwaJosefa, kukudzwa kwaJosefa. Tikaverenga Leviticus taverenga hope dzaJosefa. Challenge ndeyekuti tichadudzira sei. Vakoma vaJosefa, baba vaJosefa vakati vachinzwa hope vakati unoreva here kuti iwewe ndiwe uchakudzwa iwewe. Havana kuti ndofunga ndindero, handiwarota iwewe Josefa uri pakati. Ndofunga iwewe uri mucherechedzo wangu, ini ndofunga sezvo ndini mukuru kumba panapa, ndini baba, I'm the head of this family. Saka ndini ndairehwa nehope dzako. Baba vakati kurota chinyi kwakadaro kwekuti iwe uchakudzwa pakati pedu tose. Vari vaviri Jakobho nevakoma vaJose vakabvumirana kuti hope dzinodudzira Josefa. Muridzi wehope ndiye ari kukudzwa nehope dzake. Kana muchida kukudzwa nemagwaro mochitonyorawo dzenyu hope mumabhuku enyu wenyu. Bhaibheri makanyorwa hope dzaKristu dzinotaura kukudzwa kwaJesu Kristu. Amen. Kana muchida kuti muvatiswe pasi mafuro manyoro motonyorawo renyuwo bhuku imi rinotaura kuvatiswa kwenyuwo imimi mumafuro manyoro. Kana maakuverenga bhuku rezviroto zvake tichaona kuti dzichadudzirwa dzichikudzani kuti titsvage mweya uri mamuri. But nyaya ndakusimudzirai vadikani, Josefa waenda, Judha watora mari, vaIshimairi vaendesa Josefa mumaoko mevamidiani. VaMidiani vatengesa Josefa kuna Potifa. Josefa apinda muIjipita, ndokubva vatora jaketi rake ranga riri refu, ranga rine mavara, ndokubva varinyika muropa rembudzi, ndokudzoka naro kuna Jakobho. Vakati isusu mazisedaro kutinetsa kuona, imi ndimi makasonesa jaketi muchisonesera mwana wenyu wamunoda. Ameno kuti ndiro here jasi remwana wenyu. Jakobho akati ndiro, mwana wangu adyiwa nezvikara. Ndichafa ndichivigwa ndichingochema mwana wangu. Ndokubva aramba kunyaradza kwaJakobho achichema mwanakomana wake. Akanga afa here Josefa? Kwete. Chii chakaitwa? Vakauraya mbudzi, vakanyika jasi rake muropa rembudzi. Kwakunosvitsa jasi rine ropa rembudzi. Mubvunzo wandinawo handina anondipindura, nekuti aifanira kupindura, akafa ndiJakobho. Unonditaurira here iwewe Jakobho kuti hauzive musiyano weropa rembudzi neremwana wako? Mubvunzo uyu unodzokera bheki kuna baba vake Isaka. Akadyiswa munyama yembudzi akafunga kuti ndeye membwe. Akatoti membwe yako yakanaka mufana wangu. Ati ndiwe Esau, chipuka mandikuropafadza. Mwari ndadya membwe inonaka kwazvo. Rebeka akatora mbudzi mudanga akabika. Josefa akapwanya nemabhonzo. Akati membwe inonaka ndofunga imene chaiyo. Jakobho akati aya mbumanya bhozi mabatira ndatozoichekerera nerimwe side zo. Iyo iri mbudzi yake Isaka yatorwa mudanga make.
uraisaka kuti auzive musiyano wenyama yembudzi neyemhembwe. Ko indava uchida kutanga wadya iwe usaone. Wakadii kuropafadza vana ava uchiri kuona dzimonya idzo. Munhu wamuri kuitira mariro muno muBethlehem anotori prime minister muIjipita muno. Mistake yamakaitirwa makapiwa vhangeri nevakomana vakadya mari. Handisi kudzika vanhu vakomana vakakwikira bhatye vane mari yavakadya. Vakatora mari vakadya vakanotsvaga mbudzi yavakauraya vakauya vakakupa ibhatye. Ndabhatye rinotsanangura tokutiri makapfeka chidzitiro chekururama, bhanhire rezvokwadi, bhutsu dzekugadzirwa kwevhangeri yerugare, nguwani yeruponeso nohuri yekutenda, munondo wemweya iro shoko raMwari. Bhatye rakadzoka kumba ivhangeri yakanyikwa muropa rembudzi. Mukomana ari kuitirwa mariro, mupenyu ari kutotonga. Mukanotsvaga zvenyu kuvahedheni vakaitirwa nyasha vanogona kukuparidzira ivhangeri yerugare, munogona kutonzwa chizaruko chaJesu mukatoona kuti Josefa mupenyu, Josefa mupenyu, Josefa mupenyu. Ati vakomana vakadzoka kumba, vakomana vakarova mari, vapiwa mari nevaIshimairi, vakati regai titsvage mbudzi tiuraye. Kungokupai bhatye so mega ndivi munoti shuwa ndera Jose. Vhangeri yaminaro because nguva iri kuitwa Josefa prime minister dai vanhu vakanga vaine information iri correct, vangadai vakati ye zvakanga zvariwa muhope dzaJose zvazadziswa. Vanhu vari muNew Testament vanofanira kutopemberera vachitenda Mwari kuti Jesu uri kubata ushe muNew Testament yake. Chiprofita chake chakarehwa naMozisi muDeuteronomy 18 kuchauya muprofita akaita seni, iye ndiye wamuchanzwa, chazadziswa. Wauya mwanakomana waMwari wakubata ushe muIjipita, vahedheni vaponeswa. But tarisai muone vakomana vanga vari vangani 11 vachirepresenta vaapostora vakasara Judhasi wazviuraya. Havasi kuinzwa. Judhasi wafa, vaapostora 11 pavari kudzoka kuzoparidza kuvaJudha vari kudzoka neinformation yekuti Jose ari kupi. Saka vaapostora vakanzi endai naizvozvo muparidzire zvisikwa zvose. Ndokuparidzira muJudhea rose kusvikira musi wakauya Mweya Mutsvene Peter akaparidza vanhu 3000 vakatendeuka. Haana kutaura zvekuti Jose akashaya, vakauya nejasi rake vakatsanangura kuti Jose mupenyu ari kubata ushe paIjipita. But panguva yaJose chaiye mudhirama racho revana vaJakobho kwakauya a false gospel nevakomana 11 vakasweyisa pamberi paJakobho vakati handisi kuziva kuti imi ndimi munosona mabhatye stereki. Tangori nhongo tangofunga since tisina kuona Joseph patasvika pana zvikanzi hakuna mumwe mwana wangu akashaya. Ndokubva paita mariro pamba paJakobho. Pakaitwa chii? Kune chechi dziri kuita mariro. Ukanzwa machembera anoita vanhu mudzisvondo unotanga kunyatsoona kuti alright ndo vakareceiva bhatye rine ropa rembudzi. Machembera amunoita muri mugomo hamuna kuudzwa zvaJose ari muIjipita imi, makaratidzwa bhatye rine ropa. Mukomana wamuri kuitira mariro mupenyu, mukomana ari kutofamba nemotakedi muIjipita, but makaigirwa bhatye rine ropa rembudzi. Kwakuconclude hapana akati ngatidzokere pamaona bhatye. Tinoda kuona here kuti pane matsimba here ezvikara tigoona kuti shokwadi mwana uyu akambopaparitika nemhuka achiteraya kuzvirwira. Kana kungoona bhatye kwakutobata gotsi, kungoona bhatye kwakutoita mariro, kungoona bhatye kwakutoti nematambudziko. Hapana investigation. Ichokwadi here chiri kurehwa izvi kuti mukomana akashaya. Mariro amuri kuita hamuna kuona bhatye rine ropa here.
mariro anetse kuona ngoti kuvanhu yangu vayekunyengetera prayer inokutaura kuti ava vari kuita mariro ava vari kuita mariro ava vari kuita mariro vanhu vanoziva vhangeri yechokwadi vakapinda muprayer they celebrate what Jesus has accomplished for them. Amen. On the cross. Makarurama makatendeka muri mwari wezvokwadi Kristu munoshamisa makatifira pamuchinjikwa takatengwa neropa renyu hatina kutengwa nezvinoura sirivha kana ndarama kunyange kana tine zvekudya nezvekufuka tichatenda naizvozvo. Ndo vanhu vanoziva vhangeri yechokwadi. Josefa mpenyu ari kuIjipita. Amen. Vati genga rakasara Bethlehema runamata chimwari zviratidzei mwari munoshamisa zviratidzei tinorayira varume venyika ino taneta nekufamba netsoka wobvaziva kuti vakaona bhachi rine ropa. Genga rakadaro harisi kutenda Mwari. Josefa kwaari uku ndokuri kukontrolewa chibage chichafidha nyika yese. Ukazvitsvaga zvakanaka Josefa ari prime minister kuEgypt haana kutengesera vaHebheru vanga vari munzara bedzi. Everybody anga aine nzara aifanira kuonana naJosefa. Joseph fed the whole world nechibage cheIjipita. Amen. Nyamba mazwe kuti zvisote zvenyu zvichakotamira changu. Havana kuita chinhu chimwe chete changa chakakosha chekubvunza kuti zvinoitikira kupi. Umambo hwaJosefa hausi based on location, uri based on himself. Dai vasina kumutengesa akaramba ari muBethlehema, vanhu vaitoya kuBethlehema vakauya kuzotenga chibage. Pana Josefa ndo pane chibage. Muri kurangarira kuti chibage chacho chakawanikwa sei kuIjipita? Handiti Faro akarota Josefa akadudzira akomana ndoita seiko pana zvikanzi pane nzara ichiitika mombe dzakakora nomwe dzamedzwa nemombe dzakaonda nomwe mazuva echibage ekuti kana chapera kuchauya nzara muchakanganwa maguta ese ekutanga. Toita sei zvikanzi tsvagai murume akachenjera anochengeta chibage kuitira mazuva enzara. Imwewo nyaya iyoyo. But panapa pane nyaya ingoti kunari pasedi pako panapa pane nyaya nekuti mukaitsvaga akomanaka ndokutaurira ndakamira mugomba muno mukuti mazuva andinoda kutaura aya hakuna kwati ataurwa panyika ine. Pauro akambozviita zvandava kuda kuita. Takaimbaverenga Ephesians chapter 3. Damwe yamutsvene pane zvimwe zvaanotaka kuzarurira anokuudza kuti hazvisati zvakambotaurwa futi. Amen. Anokutaurira. Pauro akazviita. Verengai chapter 3 verse 1 yaEfeso. Nemhaka iyi ini Pauro musungwa waJesu Kristu. Ini Pauro ndiri musungwa waKristu Jesu. Nekuda kwenyu imi vahedheni. Nokuda kwenyu imi vahedheni. Kana makanzwa henyu. Kugoverwa kwenyasha dzandakaitirwa. Kugoverwa kwenyasha dzaMwari. Wakagoverwa nyasha dzekuita sei? Dzandakapiwa pamusoro penyu. Wakapiwa nyasha dzekuita sei? Kuti zvakanga zvakawanzika zvakandiziviswa pakuzarurirwa. Sezvandakambokunyorerai namashoko mashoma. Yes. Kana muchirava iwo mungaona kuziva kwangu. Mungaona kuziva kwangu pane zvakavanzika zvaKristu. Munogona kuona kuziva kwangu pane zvakavanzika zvaKristu. Yes. Zvakanga zvisina kuziviswa vanakomana vavanhu. Zvakavanzika zvandakazarurirwa vana vavanhu vakanga vasina kuzviziviswa. Pane dzimwe nguva. Manzwa mashoko aya. Pane zvimwe zvinhu zvinozarurwa mweya mutsvene wokutaurira kuti izvi zvakanga zvisina kuziviswa vanhu pane dzimwe nguva. Vhangeri shamwari yakakosha kupfuura ngoda ndokutaurira. Zvekuti kana uine mari kana wanga uchida kuti ushumire ndiyo vhangeri yekutoshumira kwairi. Ndokutaura njira yese. Right. Josefa ari muEgypt ari muBethlehem kunyika yeKenani yababa vake akarota munhu waMwari. Josefa akaita sei? Akarota achikudzwa. Ndiri kurota zvisote zvenyu zvichikotamira changu. Ndiri kurota nyeredzi 11 nemwedzi nezuva zvichindikotamira. Ndobva kwamuka botso kwamuka noise kusvikira achinjwa zita akanzi the dreamer. Sezvavakaita Kristu auya vakati ane dhimoni raBherizebhabhi. Kapenta auya
anodhakwa. He is a man gluttonous, a wine bibber, and a friend of the publicans and sinners. Akachinjwa zita Kristo auya pana nekuda kwehope dzake. Nyamba Josefa achichinja location achibva kuBethlehem achipinda muEgypt. Zviri kuparidza matestamendi maviri. Ari kuKenani zviprofita zvekuuya kwake zviri muOld Testament. But paanokrosa border opinda muEgypt hamuna record yehope dzaakazorota. Mune record yekududzira hope. Akadudzira hope dzemudiri wewaini, hope dzemubiki wechingwa, akadudzira hope dzaFaro. Zvekuti kana manga muchida kumunzwa achirota mukapinda muEgypta makanonoka. Haacharota kana amuEgypta Josefa. But kana mamuwana amuEgypta hamuchatsvaga zviroto, maakutsvaga dudziro dzezviroto zvake. Mukapinda muNew Testament hamuchanzwa hope dzake. Chamaakutsvaga chachive. Maakutsvaga chi? Maakutsvaga chi? Hakusisina mamwe mavhesi achanyoreswa. Kwakuverenga akanyorwa iwayo. Motsvaga zvenyu dudziro. Unonzwa achiti ko marotasi inda muchipunyaira zviso zvikanzi tarota asi hatina mududziri. Ko munogoshaya mududziri seiko? Ko Mwari haadudzire here? Ndo akanga mazwi aJosefa akabvunza akati Mwari haadudzire here hope? Okumana vakati Mwari anodudzira. Ndokubva ati uyai nadzo kwandiri hope dzacho. Joseph. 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 Joseph aka. Iwe ndiwe Mwari here iwe? Undari pasaidi pako. Ndiwe Mwari. Ande zvedu kwairi kanyaya yechikoti nebasa redu. Ande kunyaya shamari. Right. Hallelujah. Amen. Verse 8. Chapter 40 verse 8. Genesis chapter 40 verse 8. Vakati kwaari vakomana varota ka. Tarota hope. Yes. Asi hakuna munhu unogona kududzira. Hakuna munhu anogona kududzira. Josefa akati kwavari. Inzwai answer ya Josefa. Kududzira hakuzi kwaMwari here. Haasi Mwari here anodudzira hope. Ndirondedzerai henyu. Akomana mungizwe vhakeri. Haasi Mwari here anodudzira hope. Zvikanzi ndiye, zvikanzi saka titauririka. Kushishi mudezi. Tunoita diarrhea daro. Karita overdose. Teverai munzwe. Nyamba mazwi aya ari kutopfimbika chiroto chake. Mukaona Jesu auya panyika, ndiMwari auya panyika. Vachiramba kuti ndiMwari, iyo vhesi iri papa. Haasi Mwari here anodudzira hope zvikanzi ndiye, zvikanzi taurira ini hope dzacho. Ini Mwari. DaFilipi aizobvunza, tiratidzei baba zvigotiringana. Zvikanzi usati wandiziva here nanhasi nai Filipi. Muda Mwari upi mumwe woda kuzoona? Ndini baba, aona ina aona baba. Haasi Mwari here anodudzira zvikanzi ndiMwari, zvikanzi nditaurirei hope dzenyu vakomana. Fudzai kereke yaMwari yaakatenga neropa rake. Iyo vachiti Jesu akarovererwa, Pauro achiti ndiMwari akatorovererwa akatenga chechi neropa rake. Haana kuti fudzai chechi yaJesu yaakatenga neropa rake. Pauro akati fudzai kereke yaMwari yaakatenga neropa rake. Dudziro haisi yaMwari here? Titaurirei ini. Hallelujah. Amen. Zvekuti nyaya dzekuziva kuti kana Josefa arota, nguva yekurota ichapera. Kuchauya nguva yekuti anenge akududzira bedzi. Achidudzira bedzi. Achidudzira bedzi. Zvakarotwa kare. Vakomana vese vari kurota ava, naFaro achirota ava, hadzisi dzake dzaari kurota. ndedzaJose. But Josefa haasisiri muBethlehem maanorota.
mune imwe dispensation yekududzira. Saka ari kuti ndoita sei chiredziso mune vamwe since nda in another capacity. Ndamuira yekududzira asi pane dzimwe dzisati dzapera kurotwa. Ndokundonyera dzimwe mune vamwe vari navo mujeni. Dzimwe ndokunoiswa muna Faro. Angati dzidudzireka dzese dziri nhatu. Anditi mudiri wewaini akati ndarota muzambiringa une mapazi matatu. Wakanga uine mazambiringa akakatunga maruva achibvaibvaka. Ndobva ndasvinaka mazambiringa ndikadira mukapa. Anditi ndikanodira akapemberi paFaroka. Josefa akati mapazi matatu mazuva matatu. Mazuva matatu chadzoserwa pabasa rako. Kana wadzoserwa pabasa uchanomira pamberi paFaro. Paunga uchese kana wamira ipapo udirangarirewo. Ndiri mugoronga muno handina mhosva ndakapara. Mubiko wechingwa akati ndarota matswanda matatu. Asi adyiwa chingwa changa chiri maari neshiri. Ndazosvika kuna Faro mutswanda musisina chiri. Josefa akati tswanda nhatu mazuva matatu ucharoverwa, ucharurembera pamuti. Shiri dzedenga dzichadya muviri wako. Vakomana vari vaviri vese varitiwa vanoparidza Jesu. Mubiko wechingwa anoparidza muviri wake. Mudiri wewaini unoparidza ropa rake, unoparidza Kristu ari mukati. Anoparidza ropa rake. Saka paari kuti iwe mubiko wechingwa ucharembera pamuti, ari kuparidza crucifixion. Ucharirwa pamuchinjikwa, shiri dzedenga dzichadya muviri wako, uchabhadhara chivi chakapinzwa naSatani mukati mevanhu. Iwe mudiri wewaini ndiKristu ari kumuka kuvakafa. Mazuva matatu anotevera uchamuka kuvakafa. Uchadzokera kuna Mwari kunova ndokwawakabva. Uchanomira pamberi paMwari semuprista. Kwete neropa rehangaiwa kana rembudzi kana remombe. Uchanomira newaini chaiyo yeropa rako. Asi kana wasvika kuna Mwari utirangarire wewe Kristu Jesu. Utirevererewo pamberi paMwari. Handei kuopedza Faro. Faro akarota mombe nomwe dzakakora dzikadyiwa nemombe nomwe dzakaonda. Akarota hura nomwe dzewiti dzakakora dzakadyiwa nehura nomwe dzewiti dzakaonda. Josefa akati hura nomwe dzakakora nemombe nomwe dzakakora mazuva makore emanomwe emaguta kana apera kuchauya makore manomwe enzara. Nzara iyoyo haisati yakamboonekwa. Tsvagai murume akachenjera anochengeta 1/5 yechibage chese cheIjipita kuitira mazuva enzara. Tsvagai murume akachenjera anokuchengetererai 1/5, 1/5, 1/5, one gospel preached by 5-fold ministers, one message from the apostles, the evangelists, the pastors. Tsvagai murume akachenjera. Zita rake ndi Jesu Kristu. Acharongedza shoko renyasha kumweya yevanhu. Kana Jesu apedza kunomira pamberi paMwari, ndo panorotwa, panopedza kududzirwa hope dzemudiri wewaini nemubiko wechingwa, ndo panozorotwa hope dzaFaro. Dzine order hope idzi vadikani, dzine order. Mudiri wewaini atodzokera pabasa, ndo panotaurwa zvehura nomwe dzewiti. Ndakana Jesu adzokera kuna Mwari, ndo panolonjwa 7 church ages. Pachauya mazuva emaguta, pachaparidzwa shoko renyasha zvamusati makabhoona. Chengetai shoko iri vadikani. Ndakana apera mazuva iwayo kuchauya mazuva enzara. Jesu paachauya kuzotonga vatsvene kana musina chibage chamakachengeta. Pachafiwa kana auya. Zvine order. Saka hope idzi dzese dziri nhatu, dzese ndedzaJosefa. Hakuna munhu anorota mubhaibheri hope dzinonzi ndedzake. Dzese ndedzaJose. Kungoti munguva yekuita sei zvayo yekududzira achada kurota ega. Saka akupakira mune vamwe. Rota iyi ndidudzire. Hope ndedzangu, dudziro ndedzangu. Hapana chenyi papa. Ati vadikane. Josefa wamii naye mimi mpenyu here kana kuti mune jaketi rake rakanyikwa muropa rembudzi. Muri kuita madyiro aJosefa here kana kuti muri kupemberera uprime minister waJosefa? Muri kuIjipita here kana kuti makasara kuBethlehem kuri kuchemwa Josefa?
muri ku New Testament here kana kuti muri ku Old Testament kuri kwitwa mariro a Jesu nda kuri kwitwa mariro a Jesu kumurayiro ndoko akaonekwa jacket rake zvikazi akanga ari mumurayiro akanga achimutsa vakafa akaporesa varwere but wakazoverwa akafa akabiwa nana Peter ndoko kuri kwitwa mariro a Jesu ku New Testament ndoko kuri kududzirwa hope zvamusati makamboona munoratidzwa jacket nevakomana vakadya mari vachitengesa Josefa kuIjipita vari kuramba Jesu nevhangeri yake unonzwa Paulo achiti seeing that you judge yourselves unworthy of everlasting life lo we turn to the Gentiles maramba vhangeri vaJudha takuita zvaro naro kuvaHedheni kupinda kwaJosefa muIjipita kupinda kwevhangeri muvaHedheni vaJudha vakanga variramba sekuvengwa kwakaitwa Josefa nevakoma vake but vakavenga Josefa ndo vari kusara vachiita mariro ake vachemera vari kuita mupreya wakaratidzwa bhasikeri neropa iwewe hausi kuziva kuti mukomana uri kuchema ari kutotonga vanhu vari kutodya chibage vachiguta muIjipita iwe uchiita mariro ake kwakatovigwa musoro wembudzi kuBethlehem nematambudziko akashaya mukomana wavaida vari kuchema vafenda endai navo panze Jakobho akomana yanguva yekugova nhumbi dzake dzikagovewa vanhu vakaisa mafoto pamakombi ekuchema Josefa mupenyu Mwari ngaakuitire zvakanaka manheru ano wakatiitirwa zvakanaka wakarangarirwa nekuti nhasi waona kuti chokwadi kana tichiverenga Old Testament tiri kurangarira tiri kuverenga hope dzaJosefa tiri kutarisa chiprofita chaJesu Kristu chinotaura kuti ndiye achakudzwa pakati pevanhu vose ndiye anenge ari pakati so zvisote zvese zvichimukotamira kudai mukaona hope idzi mukadzidudzira zvakanaka makakomborerwa ndapa muri kuverenga Isaya chimwe chisote chiri kutarisana nechiri pakati Isaya wenye anofanira kuonekwa achikotama so kuchisote chiri pakati kana vaverenga Deuteronomy chimwe chisote chiri mudenderedzwa ngachionekwe chisote chinonzi Deuteronomy chichimukotamira kudai so mukaverenga Malakai mukaburisa nechegumi matadza kuparidza chisote chenyu chikuramba chakamira Malakai inofanira kuonekwa chikotamira so chiri pakati so chinonzi Jesu Kristu kana madaro madudzira hope zvakanaka vakomana ava kunyange vanga vakamuvenga vatidudzira vakaiburisa zvakanaka vakati shamwari uda kuita mambo iwewe shamwari uda kuti tikunamate tikukudze iwewe ndozvauri kutaura hope dzako dzakashata hapana akambotaiwa chisote chiye chiri pakati chakazodzoka futi chikajoina chidzimwe ndobva zvazongotanga kuita denderedzwa zviri 12 dzavo zvakutenderera hope dzacho dzinopera chepakati chiri Josefa zvimwe zvese zvakamukotamira ndomaperera adzinoita vhangeri yenyu iri kupera sei conference yenyu iri kupera sei convention yenyu iri kupera sei ndahope idzi dzese padzakapera Josefa ari pakati zvimwe zvese zvakakotama kudai hamusi kubvisa here Jesu pakati apa muchipesera maisa profeti maakukotamira chiprofeti Jesu atopa nekiu yevamwe vari kutokotamawo adikani katichenjererei kuita mariro emunhu mupenyu mariro amuri kuita muri kuchema munhu mupenyu vakomana vari kukuparidzirei vakadya mara handi muri kunzwa vachiti back from Nigeria vakadya mari vakomana vane mari yavakawana vakuya nebhasikeri neropa raJosefa mariro akuitwa hanzi Josefa akashayiswa Josefa mupenyu Jesus is alive. He is alive forevermore. He rose from the dead after 3 days. Jesus is alive. Amen. Whosoever begins to conduct a funeral for Jesus, his message is from fraudsters who sold Joseph for 20 pieces of silver. Vakatora mari vakaenda nebhasikeri neropa rembudzi pakaitwa mariro emunhu mupenyu. vaIshmaeri vakati kana musisamude tipei zvedu tiende naye ari mupenyu. Imagine kuti vakoma vaJosefa vaida kumuuraya vaIshmaeri vakamutenga vakasvika naye ari mupenyu. Can you imagine kuti vanhu vari kuti hama dzangu vari kuti ngatimuurayei vatorwa vanomutora vosvika naye ari mupenyu. Can you imagine akuti unamati uchitenda Mwari kuti Jesu mupenyu uye mupenyu nekusingaperi.
vakauya nebhatyike rakanyikwa muropa rembudzi, ndo vakatipadzira shoko risiri rechokwadi, vakatipadzira shoko rinotaura zvinhu zvinoora, rinoparidza rufu rwake asi risingataure kumuka kwake. Vari kufamba nevhangeri yebhatyike rine ropa rembudzi, neranga riri ropa raJesu bheta taita ava vari kupiwa ropa kuti vaponeswe. Ropa racho riri pabhatyike, harisi rake futi, iropa reimwe mbudzi. Shoko rinoti uchaisa makwai kurudyi, mbudzi kuruboshwe. Mbudzi vanhu vari kuramba vhangeri, saka kuiswa kweropa rembudzi pabhatyike raJosefu ivhangeri yenhema iri kuparidzwa nevanhu vasina kuponeswa. Takaona ropa rembudzi tikasaudzwa kunzi Josefa mupenyu, asi inosvika nguva inonzi Josefa akadhisaidha kuzviratidza kuhama dzake. Usanguva yatakaparidzirwa vhangeri yenhema taitotenda kaisi kuti Josefa akafa, kusvikira Josefa adhisaidha kuzvizarura kwatiri. Nonzwa achiti kunze kweavo vedzi mwanakomana waanenge achida kumuzarurira iye. He has decided to reveal himself unto us. And for the first time, we discover that Joseph is alive. All these years, we thought that Joseph had died. I want you to pray and thank him, honor him, praise him. Begin to exalt Jesus for revealing himself unto you. We did not know that all these dreams, they speak to the glory and honor of Joseph. We began to label him a dreamer. We did not know that it was not a dream, it was a prophecy. This thing was to come to pass. He was to be exalted. He was to be honored in Egypt. He was to be the one who is going to be the source of life. Everybody who is suffering from any kind of drought, they ought to come to Joseph. Wherever Joseph is, that is where plenty of harvest is. Supplies of food, abundance of grace, the gospel of grace. It is where Jesus is. If Joseph is in Egypt, everyone who wants to live must come to Egypt. Father, we thank you. We honor you for this gospel. You are alive, and yet we thought that you are dead. We saw the jacket that was dipped in the goat's blood. And this message was brought to us by those who sold you, those who received money in exchange for the gospel. Shoko renyu rinoti avo vakatsinda nazvokwadi yenyu nenhema. Hatisi verudzi irworwo, isu tiri verudzi rwaJosefa. Tinokutendai nekuti hakuna anogona kukuzivai kana musina kuzvizarura kwaari. Tinokutendai Jesu. Tinokutendai Jesu. Joseph is alive. Joseph is not dead. He dreams in Bethlehem, but he interprets the dream in Egypt. When he goes into Egypt, he no longer dreams. He begins to interpret dreams. He begins to review the word of God from the scriptures. We no longer just hear the recitation of the written word, but we begin to hear the interpretation of the scriptures, the revealed word by the work of the Holy Spirit. Thank you, Jesus, for the dreams that are being interpreted in Egypt. We heard these dreams being interpreted the wrong way by those who received money. Kune vaingoverenga hope vachingodzitaura, isu tava mazuva ekududzirwa kwadzo muIjipita. Tinokutendai nekududzirwa kwehope dzake. Tiri kudzinzwa kuti kunyange tichidudzirwa muIjipita, tiri kutaura kukudzwa kwaJosefa. Josefa unokudzwa muhope dzake. Hope dzaJosefa hadzitaure kukudzwa kwaNimrod. Hope dzaJosefa hadzitaure kukudzwa kwaAsha kana kwaNaftali kana kwaIsaka. Hope dzaJosefa dzinotaura kukudzwa kwaJosefa. Mazvita Jesu. Tiri kuona kukudzwa kwenyu mumagwaro enyu achidudzirwa. Tinokutendai. Amen. Ombera Jesu maoko.